chokwadi munoteerera nditiko makadiko kumatimana anyika yeZimbabwe pachipamwe kunaoka watagara tichingofamba tiri pamwe chete ndokudaroka aiwa pazuva ranhasika ndataiwa regai tibva tangopfuurira mberi nacho kachigunduru soja lavhuka tibva tangopedzisa isiso kanhoroondo yake kahamada watirerika yatakasiyira kapanzira ndokudaroka regai panapa tibva tangotanga nekambo kanonziko chikwekwe soja lavhu Triple B, Baranzi, Batman, Banit, unakunamirira panaumba obva wada kuvatera nekumba charamba chisauro ndicho chishumba ndakuudza kubereka ntange ndaimba musati mazvimba tomtom namo kuda kuvheta yangu raramo chinotozondisiya chasveta ropa manje apa ndindochizveta ropa chipe kuti chinamira ukada kuchisiya chobva chakutsamwira chingojuta kungochitsamira hapana chachinokurambira nekuti chikwekwe chikwekwe chajaira kukweva ndo chinenge chiri pakona chichiyeva pese paunopfuura chinotanga kukureva chichi zvikwekwe kubrokera apa rakaomerwa kurwadziwa nemabhi atoda kutengerwa ndo chinotanga kunomisa mudhara chidhisa magaizi chipisa chikwekwe unakunamirira panaumba obva wada kuvatera nekumba charamba chisauro ndicho chishumba ndakuudza kubereka ntange ndaimba musati mazvimba tomtom namo kuda kuvheta yangu raramo chinotozondisiya chasveta ropa manje apa ndindochizveta ropa chipe kuti chinamira ukada kuchisiya chobva chakutsamwira chingojuta kungochitsamira hapana chachinokurambira nekuti chikwekwe chikwekwe chajaira kukweva ndo chinenge chiri pakona chichiyeva pese paunopfuura chinotanga kukureva chichi zvikwekwe kubrokera apa rakaomerwa kurwadziwa nemabhi atoda kutengerwa ndo chinotanga kunomisa mudhara chidhisa magaizi chipisa chikwekwe
right amarotereka mangozunzvirawo kambo kanonzeko chikwekwe Soja Love chibaba Sonsaka mushakabvu akaradzikwa pa national akaradzikwa ipapo pa Warren Hills apo tinopa kutendaka zvikuru kuti aiwa yanga iri mare yakatisira kanaka mimanzi yake iyo yatinongoramba tichingofara nayo kamukacho ndokamanzwa kanonziwo chikwekwe right so ndapfura takaisira panzira nayo yake naso toda kunge tichipedzisa paka tichinzwa kuti Soja Love isiso pawanano dzake dzakamira sei musakangana kuti aiwa ndiri kuita hurukuro nehama dzake ndo vandiri kukurukura nawo panapo anditika so nokudaro tiye tichinzwa mazwi anenge achibva mukanwa mehama dzake anditika inini zvandiroita manje munozviziva ndinozviitira nechikonzero handibate umwe chete ndinobata uyo neuyo chingava chinhu chimwe chete tichida kunzwa maangles ese kuti chaizvo ndezvipi umwe neumwe achitaura nemaziviro ake zvisinei hazvo ndoti masera seko Mr. Chaparanganda tozoti aiwa kutoda izvika munenge makaita kakunamira pachimuti amigo nzira the road runner ndozoti naiwe zvakareka unenge wakateya nzewe nasekuru sekuru chinake avabvi pavona sekuru zvakareka Doni Mufundirwa Thomas gamba remmanzi ndo yavo iyoyo chaiyoka zvisinei hazvika rega tibva tangosumudza panapa tichinzwa kuti wanano dzake dzanga dzakamira sei ndi wanano yake yanga yakamira sei Soja Love hobho varoora hobho hai mofu kai varoora hobho akatanga pana ndiri kusouth ipapo akatizisa kamwe kamusikana kakatanga kutizisa kepasasapo kenzi Yolanda akatanga kutizisa kachigara pana ndobva ndafonirwa vandisaura ane mudzimai ndikati aiwa zvakanaka kana ane mudzimai unobikirwa unokuwachirwa nokutariswawo ndikati nemamiriro akaita health status yakanodochi munhu saka zvakanaka kuti aite mudzimai ndakazouya ndikati aiwa ndikunoona muroora ndokusvika ndikaonana naYolanda aiwa anga ari right asi mufu wamhinowo zvanga zviri pavari zvavakanetsana naye mazuva ayo ndatoti ndauya ndototiwo kuna bamunini ndikati bamunini mwana ane munhu kunoku ane mudzimai saka munofanirwa kuti muite chivanhu mugadzirisewo chivanhu musapote mwana zvaaita izvi mundobvisawo tsvakirei kuno kana kumba kwawo zvikanzi aiwa zvakanaka saka iye ndakazomuti unotanga bamunini ndakavazivisa asi unofanirwa kuita chani woenda kupi kune mukoma wako woenda kumukoma wako ndomuzivisa uchiita chani uchoudzwa kuti zvofamba sei asi asati atomboita zvese izvo zvakabva atomudzinga ndakatozongomuka ndakuudzwa kunzi Yolanda ndatomuta ende kumba kwavo kana kuti uda hwawo uchiri hwana hudiki here kana kuti ndikati chii zvikanzi aiwa ndo ndikati aiwa wanga usingafaniri kudaro munhu uyu anga amusha saka waifanirwa kuti kutanga waendawo kana kuna tete wako uko kuapulenzi kana kupi unoziva kune hama dzako mondogadziriswa kana pane zvoda kugadzira kanzi aiwa izvozvo zvandatoita ndatogadzirisa saka munhu aiti kana atoti decision yakeyo ndiyo hakuna unomudzora baba ye vakawanda pakazoya akatira Yolanda ndiya babva Yolanda pakazoita umwe wakambogara naye kumbari ukuengere shamwari yomwe yainzi simbi yake shamwari yakero akazoita uyu anonzi ani uyo wokuimba Bound wokuimba akangoaita zvokuimba ndiye Bound liso saka asi kusati kwaiye Bound kwakune vamwe akauya anga anawo asi kuti azoita nhau dzokuti pamwe vana kana kudi pamwe ndungaishuga nokuti chiremba akamuti shuga yachona yanga yanyanya kumuafekta saka zvazvakanganzana kumbereko manzwa apoka ndo panoti mofu handisiri ndadaro hanzi mofu kaina amai hanzi mofu nayeduwe ana mofu muriko here uko
ala mofu murike pane mofu dzandoziva mofu yakaita sa bozhongora imofu yemukuonoka kozi ya tax clever takawira imofu izo nachibondo dzese dzozoka imofu akovara anzi mofu ndo zvadzinoita ichokwadi here kuti mofu ndo zvadzinoita govana mofu mofu nhasi mofu dzatora mukombe nhasi anzi mofu ndo zvadzinoita izvozvo hadziite 1 ameno right regai tinzwe baba kuti vanoti kudi panyaya dzewanano imwe yacho manje yakazoita disappointment they are together near in so-called love, but in muupenyu murume nemukadzi when you get together mune muchida kuti paitewo ma-offsprings. Yeah, you expect kuti paneitewo ma-offsprings unless kana uri ngochaneva unotora mumwe murume, of course you don't expect much, but I thought okay zvakanaka zvingadai kuri kuti lisa bound vacho varamvura marora navaitawo magara vari kuita pangoita vana chete ndo vanozokunza vekumba kumhuri kuti ando mhuri yangu waizi, but nothing, hapana chakaitika. Imimi pane kuona kumedia kuti ndiye mudzimai wake ndiye musikana wake waugara naye pane here vamwewo kana kuti dzingava nzvadzi kana madzikoma kana vanin'ina kana vazukuru vakamboratidza kunzi right uyu ndiye mudzimai wangu kwamuri mimi sababa anombuya kumure kwamusaka chaicha yese I have no one akamboti kwandiri saurawa nemukadzi kuno nobody, hapana wandakambonzwa kureva kuti zvanga zviri zvemapoto kana zvisina kuuya kwa that's the Shona mindset. Kana zvisina kuuya vachauya, kana ari mapoto unokuya nemapoto uzoiti get to know also media iyo social media iyo ndio iri ku create a marriage ndio iri ku authenticate ndio iri kuita zvese izvi social media ndio iri ku create chigunduru chazoita succeed chakakura chisina baba namai iwe zvisipo social media zvisipo. That's the summation I can give you. Aiwa zvese zviya iye muridzi paakazoimba kana ndafa ndo pamuchanzwa chokwadi chese ose amanyepo aicreata iye muridzi manyepo zvizhinji zvacho izvi kuti muchazonzwa manyepo mamuchitaurirwa ose kana ndafa. That's all I can say to you. The only thing chiri authentic is genius yake yandakuudza. Zvimwe zvese zveuchigunduru kuneglectwa manyepo iye muridzi akazoimba pane record yakatoimba Bad company. Sekutamba sekuseka solo chingokreka zvichitoitika asi ndoziziva kuti njangopepereka nenyika ndichingomba zangu ndichitendereka asi nchataura kusvikira sacheka vaisaziva kuti namo chandicheka chokwadi vakawanda vachandibuka asi ngoma ndoramba ndichibika nekuti varipo chandisvibisa vari vachandichipisa vanoti zvandaita zviite varipo vachati tomusimbisa asi vamwe vachangondipikisa asi chandinoda kuzvijekesa kuzvichenesa nekuti zvimwe zvacho nevanhu zvinovengesa saka ndoda kuti kana ndafa toda mukuziva tapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo apa ndivo kuti vatumira mamepo vavengi ndatini kana ndafa
reva zambuko riye radziva pana sauro hapana chanoziva kana ukaona vachita kukurava unoti aiwa uyo anovava sindivo futi vanenge vachikuseka nyangwe mbatya yakapfeka asi mangwana zvichiitika nguva dzichifamba. People are dying, soldier love is crying. Yes, we keep on trying and I keep on flying. Asichandoziva kuti Mwari vachaburitsa chokwadi ichokwadi. Hapana munhu wenyama anotonga, saka Mwari ndo vanotonga. Nyangwe mchida zvenyu kunditonga, munondiona kunge ndinopenga ndikataura munoti hapana chinozikanwa. Saka ndangoti muzive kuti nini kana ndafa toda mukuziva tapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo apa ndivo futi vatumira mamepo vavengi ndati kana ndafa ndapinda muguva toda mukuziva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo asi ndivo futi vainditumira mamepo ungoti chete munhu kana wodona unoita kunge usina chawaimbogona ende uchitsangana netsaona mota dzako uchifamba pamwe uchispina vachiplana kutokurova unge pena ende pese pavakena vaida kungoona zvinhu zvako zvichitena asive uchiita tena ende ungoti ndinotemba naMwari ndine faith ivo vane little faith saka ndiri kumberi kwavo chero vachizvitandana Mwari kudenga vanoona ndachema handachandotyasi kana ndaenda ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo apa ndivo futi vatumira mamepo vavengi ndati kana ndafa ndapinda muguva toda mukuziva zvimwe zvamaiudzwa aiva manyepo asi ndivo futi vainditumira mamepo tandinoziva munhu wese azvarwa changosara kufa kange vasina kuona pandaisafa asi mutumbi vangu pamuchaushafa mozovaudza kuti Sauro ikafa chaingomanywa chingoma ichi mangoma chinomagona mangoma chivava hapana kuda kuzvininipisa vange vanondichipisa ndanga ndada kutipisa pale pavanondiyipisa ndinochigona chibasa icho changu chibasa chingoma Bad Company. kana ndafa ndoda mukuziva ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo apa ndivo futi vatumira mamepo vavengi ndati kana ndafa ndapinda muguva ndoda mukuziva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo asi ndivo futi vainditumira mamepo anzi kana ndafa zvamainzwa mamwe zvamaiudzwa zvimwe zvacho manyepo ndo muchazoona chokwadi kuti okay murume uyu wakamira sei kana ndichinge ndafa. Soldier Love right. Tanzwa pa nezve marriage yake amai vakataura kuti akazombogara na Bounty Lisa. Baba akazotaura kuti takanzwa nezva Bounty Lisa asi Bounty Lisa uyu taingonzwa zvedu zvemufirimu zvepa social media kuti ane mukadzi Bounty ane mukadzi Bounty but hapana paakamboya nemukadzi kwandiri ndi babavo vari kupupura zvisine yazvoka regai panapa timbonzwa isisu hurukuro yakaitwa ndakaitaona na mukoma Byton mukoma wa Soldier Love timbomunzwawo pamusoro paiyeka marriage yake
Bounty Lisa ndiye mukadzi wake wokutanga. Ndiye mukadzi wake kumuri akazikanwa sitakamuziva munhu akatororwa zvokuti ana moms changa chasara ana moms vakamuziva avaitomboenda mafunction aitoenda naye munhu akatonakidza kumuri nekudzinza zvekuti vanhu vakatoungana munoziva pane pachiboys kazvezve pachiboys ongoti tinenge tichingoti ndatora bhebhi ranguko ndobhuya naye kuti mobzi ndiye achazoita muroora ndiye muroora wenyu pane kweke kwokuti right mukoma ndikukutumai muri kuenda kwaatezvara akatonotora Sekulu Lawrence vakatoenda ini ndandisipo like I'm saying but akatonotora Sekulu hanzvadzi yamai Sekulu Lawrence Katurusa kuti vaende vanobata basa rekuti vanobvisa vanotaura kuti muroora vakatonobvisa mari vari vese na Sekulu Lawrence whereby he did a formal thing pakuroora kwake but all I can say kuti he did a formal thing munhu akatonorowa mari yehombe 9,000 is not mari yekuti itsvagereke imari zvekumpanguva yacho mukada kuvhunza kuti vakarorwa ma9,000 kana ma2,000 chaicho mudzimba umu you'll be very surprised vandoshamisika kuti akarorwa 9,000 akarorwa zvakaitika kupenyu zvinhu zvaikuti kana iye zvakatomurwadzawo munin'ina wangu kuti mukadzi wangu andakarora nemwoyo wangu wese uyawo ndozomunzwaonzi anomboriswa aitwa mwana azotorwawo naningi pazvakaitika zvizvi vanga vachiri vese vantu vanga vatovaseparate vangu vaseparate mushure mokunge iye anga achiri kuda mukadzi wake. Manzwa kapo right regaitinzwe Lisa Bounty anditika tombonzwa kuna Lisa Bounty achitipa iyeka intro. Bounty Lisa riunemi yangu ndonzi Linet Musenyi. Ndakaberekwa 7 February 1993. Ndakaberekerwa ku Matapi Flats kuMbare muHarare. Inini basa rangu randikuita izvezvi ndere kuimba. Ndinoimba zimdanzo. Then ndakazosangana na Soja ndani 20 years. In fact ndakangotanga ndichingonzwa music yake because iye hatina kukura tichizivana, iye aigara kuWaterfalls ndichigara kuMbare. Then vandasanga kunzwa music yake, pakunzwa music yake ndo mandezangatanga inonzi Chusport Records. Then iye anga kuyowa achisangana neweChusport, ini ndichibvokwa naye pandichisangana kuChusport, ndipo pandakazosanganira naye paChusport ipapo. Then kuzobva ipapo ndo pakuzotanga kuzivanawo. Inini pandakatanga zvemusic anje ndakanorekodwa kavidhio kangu kandaitorwa ndakamira pamunona pane zvidhori zvepaChusport zvezve. Then iye achibva anoona kavidhio kandandatorwa kaike vatanga kutobvunza vanhu kuti ako musikana uyu ndeupi chichichi, ndo pavanhu vabva vamuratidza kuti ndini. Then iye ina ndagara ndiri fani rakewo ndinzwawo music yake but munhu wacho ndisingamuzivi. Then chibva ndazoonawo vidhio yakewo, saka akazonosvika pandanga ndakamira paChusport paya achitobvawo kwenchibva ndatoona kuti ndiani mukomana waya wandinoteerera. Iye achibva aona kuti musikana waya wakaona pavidhio iya, ndopatika tatotangira kutaura ipapo. Alright, paakadzika mumota ndichirememba akangosvika akati mwana iwewe auite ndacharememba ndakapindura kuti chii. Then kubva ipapo akazoita show yake yaanga inayo kwainzi kuBhakambare. Then achibva azokumbirawo nepaChusport kuti ndine show yangu iri kuitwa kunonzi kuBhakambare, saka kana musikana achikwanisa kuuya ndomuita kuti aimbochi one song pashow yangu ipapo. Kashow yachinenge iri komanheru. Then chibva tazoenda kushow kwake kwekwe aitoridza nelive band rainzi Atafire. Angatone nyaya yake kudhara. Saka takabva taenda kushow kwekwe achitoridza nelive band. Tichitosvika kushow kwekwe tatosvika tamuona aripo airidza iye yanga iri show yake naKina vachiridza ikoko. Then chibva ndasvika paipa yakatinokwanisa kuridza nelive band here. Ndikati ndokwanisa because ndiri munhu anga agara achitoita zvemusic kudhara, saka zvinambonetsa kuti live band handisana kamboridza naro kana kuti chii. Ndichingoenda pastage pachona live band varangoplaya zvavakangoridza izvozvo, ndichibva ndatoimba song yangu yananayo boss matizoende nandine 3 songs chete dzaitotenderera ipapo. Ndipo ndakangotojambira paband paipai, ndipo ndatoimba vanhu vatofara ndichitopedza song yangu ndipo ndatodzika.
ndobva ndatoenda kumba. Kasara kupedzisa show yake ka ini ndibva ndaenda kumba nevanhu vangu vandinawo. Then iye achizouya kumba mangwana achoni. Panonzi paChewsport Records ka nekumba kwedu ka it's just but kuma flats pane ngori ne 2 blocks kati pengoti paChewsport apa pamba peda saka panga pari padhuze nepa zvekuti munhu ari paChewsport anenge asikambodasike kuya pamba pedu. Ya ndobva azoyawo ndokuzotanga kuchinjawo kwenyaya dzakuchinja dzakuzochinja kusvika vanhu vakuzoitawo zverudo. Situation yanga ari iyeka yanga iri situation yange iri serious. Ana munoziya zvekuti akambobva kumba akazodididi saka madays iwawo aitogara panonzi pamba remusika pepe. Panga paine zvimatak shop zvemaratarata zviripo pepe. Iye anga nechimwe chitak shop cheshamwari yake yaitamba nayo chachiri ipapo. Saka ndoma aitorara imomo, ndoma aitogara imomo zvekutoti kumba kwawo ndasikatombozivi kuti kumba kwawo ndekupi kana kuti chii. Ari munhu wekutoti aigara imomo anongonza 1 week akapfeka hembe 1 akangosviba akaita sesei but ini ndanga nafarira hangu music yake neunhu wake hwangainawo panguva yacho iyoyo. Saka zvekutoti ini ndaitobva kumba kwedu patanga takuzowirirana ini ndaitobva kumba ndotobika kana sadza kumba kwedu tiri kuzozivawo kuti munhu ari diabetic chichichi anenge achida kudya pane panenge achigara ipapo. Saka sometimes ndaitobva kumba kwedu ndotobika sadza ndotoenda naro kupi kwaaigara kumba remusika ikoko. Then pavakazoziya akatozouya kumba ipapo pacho mama wangu vanga varipo vese nadhidhi vangu ndipo vakazouya vachibva vamuonawo. Dhidhi vangu pavakaonawo kuti munhu ari diabetic chichi vavatomunzwisawo vakutomudzawo kuti munofanira kudai nekudai kana munhu aine shuga munodai. Chakazoitika ndechekuti hatina kuzoita time tichigara takadaroka. Takazoti takutoitawo mashows oida taiitawo muzvimaclubswo zvidiki tichiwanawo mari dzishoma zvekutoti kutopiwa $10 pashoka inenge yakatowandisa. Saka ndopa tikatanga kuzopiwawo mari ndomadhese kuti papindowo Killer T, Secolors, Kina, Soldier Love neni. Saka taitawo mashows dzimwe nguva kuti pa5 wedu tikaisawo vanhu 2 paposter iri show yavo vamwe vese 3 tainoenda mahara ipapo. Mari yese inenge yabuda ipapo yopiwa vanhu 2 tichingochinjana tichidaro. Saka isusu manje pamari yedu yekuti isusu taiiswa paposta pedu tiri 2 vamwe voya mahara mari yedu isusu tinoyatanga takuchengeta kuti iye akwanise kuwana like 1 room yekuti akwanise kuchipa paipayawo achinogarawo. Saka yanga kupota achindipo imwe mari yake achindibatisa kuti ndimuchengetere neyatinenge tawana pepa yachingowedzera kusvika azokwanisa kuzobva paipa yakunoendawo mu1 room. Mapanzo kapo ndiko kuti Bounty Lisa ndiye Bounty Lisa wacho iyeyo, right? Irozera kuti Bounty Lisa rakauya sei? Zita rekuti Bounty chaitika manjeka ndechikuti ini ndiri munaitirira dance kubva kudhara. Saka through kamitiro kanga ndaita nekufarira anonzi Bounty Killer wokujamaica anoita zvekuimba izvozvi. Saka ndiye munhu andaifarira zvekutiwo vanhu tiri kundoona ndichifarirawo dhanso kunongoziva kudhara dhanso yainetsa kunzi munhu andirira dhanso ndino zvakutotonge hameno zvauri kuita. Saka vanhu vakwana ndipakatanga nditiwo Bounty zvosviko ndazokwanisa kushandisa zita zvekutoti ndakamboda kutaya kuti ndimbotsvaga rimwe zita bva ndakangoona kuti vanhu ndozvovajaira kuti se kundidedza then pandatongoti Bounty. Right. Makazotanga kugara mese papi nachibaba. Urukuro iyi Bounty Lisa akaita na Messi and Love. Anditika ashanyirwa na Messi and Love ndobva vakuitawo urukuro iyoyi na Bounty Lisa. Ikati zvakatanga kugara sei? Zvakazoitika ka after atozobva aenda ku 1 room and inini ndichibva ndapota ndichienda kumba kwake koko tichingota zvataita zvemari tichibatsana mari kutenga mubhedha 1 patanoisa kurumu kwake koko. Then ini ndakabva ndachitotiza kumba ndobva ndatobva. Maona vabereki vasati vambonyatsoziva zvekudaro kuti chichi pachikuitika. Saka ini ndakabva ndachizobva kumba manje ndichibva ndaziva munongoziva munhu utanga uchaenda uchanonoka kudzoka omboenda kudzoka mangwana wozopedzera wazoenda vandatozopedzera ndatozogara ikoko. Saka munongoziva munhu wazoendawo kunogara kumba kwemunhu panozoitwa zvetsvakira
kuno saka pakazoyatsvakirai kuno ndokuzonyatsoziva kwavakaita sei kwavakazo vakamugamuchira because mwoyo wangu nevabereki vangu zvakangofanana infinitely vanese vekumba kwedu vanhu vangoriwo nerudo saka hapanambotorapo kunetsa hapana chakambonetsa pakazobviswa kutsvakirai kuno kaproblem kakazoda kuuya pakuti mutupo wedu manje wakafanana ndo pakazoda chakaproblem because hanti panonyorwa kutsvakirai kuno panoburitswa kuti ini ndiri mwera mofu chichi ndopavakazonoona kuti mutupo wemunhu uyu newedu wakafanana saka zvichazofamba sei pakuti toti panoda kubviswa mari munyaya anenge achibvawo kwachiti oya kwatiri osvika mhofu pakamboita kaproblem ipapo patinongoziva kana zvinhu zvaitika zvine zvakuzonetsa kuzozvivhesa kuti hapana hapo zvazvingaitwa kuti vatatozongotanga kugara takadaro yaive 2013 infact munongoziva pakugara kwevanhu kuzobvawo 2013 iyoyo hatinamboita 1 month tiri mu1 room robva tatobva kunotanga kugara mufull house kuhighfield zvinhu zvanga zvakufayafaya wepapo tenga inga ichiri kurenta munongoziva kuti kuti unenge wakutanga kuita mucelebrity kuti uchizoramba uchigara pane imwe nzvimbo zvavisingaiti saka tiri kutanga takugara tese tichishanda mari dzakuwedzera ndobva tazobva kwekwe vataenda kuhighfield kunogara mufull house kunorenta full house kwatakazogara time tiri ikwekoko kuzosvika pazoyo vamwe manager vainzi Sikali munongoziva nyaya yehama yachichichi vapatozoyo vanhu ivavo zvokuti zvinhu zvakazochinja kubva ipapo saka from there taitongogara zvakanaka kusvika 2016 ndo patakazotanga kuzosiyana chakaitika ndechekuti inini pakugara kwangu naSowandi tanga tisina mwana saka pakazonouya vamwe mai vanga handizive zvazviri before inini nyaya dzachona ndakatosita kunzwa mai avo vanga vaine mwana wavo anga aine 4 years patime yacho iyoyo vachiti mwana wake anga ari musikana saka pakangonzwa namai vavo kuti iye ndiye akatozozitaura but pazvanga zvatotanga kuitika ini ndanga ndisingazivi then chingoona munhu angoenda ikoko achingoenda umboenda utorara utotora time ariko chichikutusuyati pakuzonetsa namanje kuti ko chichiri kuitika unongoonoka kuti munhu haasi kudzoka munhu akudai kanti makungonetsana chichichi saka ndopa ndakazochibvunza kuti ko chichiri kuitika ndopa akazoexplaina iye kuti aiwa pane mumwe musikana wanga akamboita kudhara akazosangana naye ipapo pacho zvokuti musikana uyu anga kudhara ikoko kwavanga vasangana anga asinambobvira akamuudza kuti ane pamuviri kana kuti chii akatozomudza vasangana murodhi imazuva iwawo acho 2016 iyoyo atone 4 years kuti paya ndakazosara ndine pamuviri akutodzwa mwana ane 4 years ndopa atonomuratidzwa mwana uya iye achitomuratidzwa mwana iye ndozvaakatozondudza because iye ndiye akatozondudza nyaya dzesiri kuti achizonoenda kumba ikoko mwana uya anga akatoudzwa kudhara maybe pakuona mutifi kunzi ndodhidhi rako zvokuti iye paakangonoona akatoti dhedhi chichichi munongoziva munhu masano zvaunenge uchida kuona kana kuti pfungwawo ndobva angozviteererawo through iwo ndo anoziva zvanga zvakaitika nguva yacho saka inini pakuzonzwa nyaya dziya nese zvanga pakuzoda unotaura patatadza kunzwisana uye haana kuzondipo detail resewo because pakuzoda unobvunza ndopatatadza kunzwisana zvakatozosvisa pakuti ini ndichitombodzokera kumba kwedu iye azosara paya saka pandakazodzoka kumba ndopekuzobuda nyaya yekuti aindifonera ubva azosvika pakutuka vabereki vangu chichichi pafoni ndobva tatosiyana ipapo zvokuti ndakatosatadza kuzoti iyo kwaari ari kuita sei ndomatesa ndakabva ndamboenda kunogara kusouth kuna mama wangu because mama wangu anogara kuSouth Africa saka mama anogara ikoko anongoya maholidays ngoti April August December chichi saka ndopa ndakabva ndambonogara kuSouth Africa ipapo zvinenge 6 months here takatosiyana tisingatoonani kana kutaura kana kuita sei then ndichibva ndazonodzoka yanga ya 2017 ipapo ndichibva ndazonodzoka 2017 ndopa takazotanga kuzoonana achizotira kuda kutaura nyaya dzachona dzemwana ye mwana anga akutogara time yese ndakatobva aitogara naye mwana iye ndiye aitogara naye mwana kumba hamenoti mai vachona vaita vachimbomutora vachiitawo zvavaitawo then paakazonodzoka kwandiri ndikati ndinoda kutoya kuita sei kuexplainerwa nyaya yendinzwa kuti saka paakazoexplainawo ndikati asiwo inini nyaya yako ndikuinzwisa ende mwana uyu handirambe kugara naye asi aina handizvizive iwo namai vacho ndimunoziva kuti mwana imba tina handizive kuti mwana wenyu chichitokwanisa kuti inini ndiziveka kuita maDNA test iye akati aiwa hapana problem then
then vazotrai kuda kuti zvima DNA chese achina kutsvaga kuti zvinoitwa kupi tasati taziva kwazvinoitwawo. Then iye 2017 muna August machoni mumupata tasangana ipapo achipati awarika ndiuye ndese ndikumbire regerero kumba. Ndopa akazoya kumba vazokumbira regerero pakumbo kuti vabereki vangu kwanga akaita paya. Ndobva vakumbira regerero vachipa vachaura ipo wanzwisisa. Ndobva achakuda kuchibvisa mari yeroora kumba kwacho. Ine ndisandadzodzokera kumba kwake. Ndopa akazoya 2017 August achipa azobvisa roora ipapo. Then inini roora richingobviswa ndopa ndakadzokera kupi kumba kwake tipatanotanga kugara. Then mwana waya pandakanodzokera kumba ngamubvisa amisa kumba kwamai vake. Ndopa takazotiwo tofambawo tiri mumotawo ndopa kutozonzwa takaisawo kuredhiyo kuri kutiwo zvema DNA test ichichichi ndopa takazotorawo namba ipapo. Ndopa tazofonera namba dzedze vakati alright munouya chi. Then achibva azonongonotora mwana waya kuna mai vake asina kutaura bosi akavabvunza kuti anokwanisa here kuti ateste baba nemwana chete pasina mai vacho vakati it's okay. Then ndopa akabva anotora mwana waya achibvaenda nechi kumatest kwekwe. Ndopa vaitwa DNA test yaye after 7 days achibva azodzokera kunotora matest aya mwana waya angamudzoserawo kuna mai vake. Ndopa akatoona matest aya ari kubuda iri 0%. Saka pakangonowa iri 0% wo ndopa angochifonera mai vaya wakati muregedze kuti asi kuchiuya nemwana wenyu ndozvaitika sosusu bva vafonera mai vaya bva waya bataura nawo akavaradza marisa kuti mai vaya ndokutoenda kwavakabva vaita sei kwavakabva vaita nemwana wavo. Then after that pakuzoda kunogara paipaya kuti either anga ane stress here kuzobva ipapo ka ndinganyepa kuzogara kwacho napapo kwakasanga kunetsa kutanga munhu kudhakwa kudidi zvokuti maybe yanga yastress iyoyo yanga yakumudaro. Ndopakuzotanga kudhakwa isusu achinati kutadza kunzwisana zvaanga akudhakwa nazvo zvacho zvanga zvakumuhallucinatesa zvekuti akapinda mumba anogona kupinda mumba achitobva kugedhi anotobva kugedhi akatochaja achitouya akatokunanga kutopinda mumba kuti ungokamira nani pahwindo ndinongokamira naye pahwindo mumba mekuti mumba machina matata kugara takugara hanzvadzi yake yaanotedzana naye mombe kwaari nemurume wayo nevana vake 2. Then imwe cousin brother yake mudiki nemukadzi wake tatakugara tese takadaro zvekuti paainouya pamumba tinenge tiri tese nesister yake iyoyo nemhuri yese inenge itorimo. Vanhu vototsvaya kumoti kochi akakamira nemunhu pahwindo sei tese tanga tese hapana munhu anga aripo. Omboti angambodzoka kumasenses ndomatangira zvakaita achiti dzimwe nguva anenge ari right muchitotora zvakanaka kana adhakwa unokuchinjira ombodzoka ari right utombotanga utombopopota umbotora kana hembe dzako chinodzikanda panze pegedhi mapanze pepe maya nehwana vakana muchikikirisana muri panze pepe opedzera adzitora hembe dzedze adzoka kushoti kuchicha kuitika zvotanga kutokubvunza kuti ko panze tiri kuitei ngatidzokerei mumba kuzotosvika paextend yekuti kudzoka kwachinaka kwanga kwakutonetsa ngakutotanga kudaro ndizvozvo zvaatoona ndizvozvo zvaakutotaura izvozvo. Ndobva tatotanga kutonetsana kutogara takadaro uchingotiwo akangotanga nyaya dzake dzimwe nguva unombotaya kumbonyarara kuti zvipere asi anga asiri violent papo aingotaura akangonyarara chete. Tiri kutiwo panga paine sister yake yanga iripo ndo zvaizorambisawo futi ndakagara uchiziva kuti une vanhu varipo ipapo zvekuti dai kukunzi taigara tiri ipapo kadai nyaya yacho yanga itori zvimwe zvinhu but tiri kuti paine vanhu vozoti wabudo wozoti aiwa zvinowanika chichichi wombodzoreredzwawo nevamwe saka kuzobvawo ipapo ndobva azongoramba akadaro. Ndakuzobvawo patime yacho ninyoyo takazongogarawo chingodaro until one day angomuka makusena achitoweredza mhiri. Vanhu vakutoti kochiko ari kungomuka achiridza mhiri vanhu vakati kochi akadauraya mukadzi kutofonera vanhu kufonera mama wangu kusauthi kufonera sekuru wake kufonera vanhu vakutanga kuchifona manje pafoni yangu kuti ko munhu ari kufona ari kuti ndauraya mukadzi tatorwa nehana kuti kochi chaitika ndikati aiwa ndiripo zvavari kungoita izvozvo zvavachiri kuita sei ndozvavachiri kuita. Saka patime yaiuya iyoyo nehama dzake taikontaktana nehama dzake ana sekuru vake vachimbotora umboyo kuti tididi nana maiguru vakewo naasisi vacho naivawo kusvikawo vanhu avo vanhu munongoziva vanhu vanopedzera vakunita kakuti vanhu vakutorai kuda kugadzirisa chinhu but munhu wachonawo zvaanenge achiita. Ndauraya mukadzi iyoyo haina kutopera. Vanhu vakati vanhu kuuya kuti ko wauri kugara naye akati wandi kugara naye chipoko mukadzi ndakamuraya ndakabata mugumbeze vandazonge mune nyoka vandatora screwdriver vandatanga kubaya mugumbeze meme handakuziva ndaitouraya chi mukadzi. Vanhu kuti kuda kuti mukadzi wako uyu kuda kuti chi akati kana zvinhu zvachonaka hazvitosekese zvanenge achitoita hazvitosekese chero kada kutotsamwa unopedzera watoona kutoti kana chero ndikada kutsamwa munhu atori paproblem. Saka kutobvawo ipapo pakutotiwo ndauraya mukadzi akatoenda akatonovigwa kumusha kwavo hauya asi mukadzi wangu uyu kutobvawo ipapo
ndobva atongobuda kuenda ndokuenda kusvika nhasi. Ndombara dzinova takaita iyoyo hatina ndaitove kumba kwedu inini kumba kwake kubva musi wanga andova kusvika aitakandurara kumba kwake manje ndokwaitakandurayira iye kwataigara yanga akatongovhuwa achiti ndakauraya mukadzi ndizvozvo. Shiba, Uri, Agam Gata, Makuru Wani, Mastaira Manyoani, Sanjalu. Kushanda kudawa futi maguta, Karawandi wita pandajuta, Pangme wawuyanda tuta, Kuchkaini Mindairuta, Nasidoro Vamarata, Tsagandini. Ziye sandairota Bajiti ndapota ndichagona Ndapota ndichawona Asivaida ndigodona Masingazile kuti Muna maza wangu shenetera Marisi mbarowetera Yese pandasika Yosi andava petera Muna maza wangu shenetera Marisi mbarowetera Yese pandasika Dosia ndava petera Pamozero kuzotanga kuti wani Bakazibona kuti ndecheta mafani Mawiva kuti ndakatinga gani Ubandezi funga zasatani Pabuda patani Bakata kwane mabatani Kama nokuta ye fantani Vakanisaisa kutivo mangani Simbare denga Bange vaitindo penga Bange uchavenga Asi uchaverenga Tongo puka mai Una maza wangu shenetera Marisi mbarowetera Wese pandasika Dosi andava petera Una maza wangu shenetera Marisi mbarowetera Wese pandasika Chidosi andava petera Utani ndaisaka yandi chapina mushiratoni Iwe tainashi Kumazaza from my flashy Chilango, apadi chilango Turimo mosango iwe vauji chipapandiri kushandai Goma bangu baine nichakanda Pese kwa ndenge nichifamba Pachatotamba musangamba Muna maza wangu shenetera Marisi mbarowetera Wese pandasika Dosi andava petera Muna maza wangu shenetera Marisi mbarowetera Wese pandasika Dosi andava petera Muna maza wangu shenetera Ndosi andava pedzera Soja Love Somsaka mshakavu Takabata kanorondo yake Tofamba kane chimama Bounty Lisa Adzimaya Sepandasika Dosia ndava petera Muna maza wangu shenetera akazongoti banditi anga abuda ndobva anodzoka pakati pousiku ndobva angosvika pati buda mba mangu daukiya chidhoo rangu vanhu vakatora fatambotreya kudaumborama ndakanyarara kudaumbodibva ndatoona kuti ari serious nezvaari kutaura pana angosumudza inde bheki rangu nefoni ndobva ndabuda kana ndamira paseri pedhoo remubedroom then iye achibva azonobuda panze pebedroom pepe akati ndikutotaura panze kwete paukwamire ipapo ndobva ndandobuda ndamira panze pepe ndikati ndikanimbomira kumutsa vanhu tiri kuti tanga tatoneta nezvaitoitika izvi tasitori kuma1 then ndobva anobuda panze bva ndichipinda mukombi yake yaifamba nayo ipapo andanopinda mukombi make meme ndobva uyo mvake yadhobva apinda mukombi patava tabuda tese ndisitomboziva kuti kuenda kupinda ndangonyararawo ndakangogara mota meme kachibva tabuda tese ndobva taenda hamuna vanhu tingori tuini naye chete tanosvika paservice station nadera fuel abva pepe tiri muna samoraka uyo arova mota kusvika paraundabout ipakuwadzana chingonopinda muraundabout ndopa akabva angomisa mota pasaidi akati budisa pfuti yawapo tikati kopfuti endapo akupi zvikanzi pfuti yawapo paservice station iburitse pfuti iyo takutanga kunetsana paya pfuti ipi ndichiti ndikangoda ndingomuvha ngosudurwa kudaiso aibvati wakuisa kupi ndikada kudaiso ubva anobata kupedzera mumota mweme akutoona kunge makatozara vanhu atoconfused ari kuti zvokuti zvese zvaaita pamazuva eseka ndaimboshayi kuti munhu ari kuvhiringika here akutozei but ipapo ka ndopandakazonyatsoona kuti munhu asisiri bo ndopatanetsana paya ndadzika mumota muya siku ihoho ndamira pasaidi kakuti ari pfuti iyaiya apa ari kutaura ari kuona kunge mota muya mune vanhu ari kungotaura zvese zvaari kutaura ndadzokera mota muya ambobuda panze paya ati sori ngatidzokerei kumba tadzokera mota muyemi tichanga futi kudzokera ndobva tanga futi nyaya dzake idzodzo kusvika neni uko kumazup kucity sports center uko ndokwakazosvika achibva andidzikisa mota meme akatidzika mota mangu ndobva ndadzika mukombi meme endibheki
bhegi raya ndotombokwanisa kutora chandakakwanisa kuramba ndakabata ifoni apa dzakuma 2 am ndo ndangoramba ndakabata foni kumazupko kune chirimari uko ndangoramba ndakabata foni yaya ndopakabva topinda mota ndobva tosumudza mota paini 2 am ndatongoona kuti pandiri panapa kuti ndiende ndotokwanisa kudzokera kutotawo yemuna Samora kandopa ndokwanisa kuona mataxi ekuti ndikwanise kuenda kumba kwadzangu ndangosvika pataxi munhu vangotaura mari yake anambotaura kuti ana mari vandangotopinda mutaxi ndichingopinda mutaxi vandangoti foni yangu vandafonera vanhu vekumba kuti ndimirirei panze pegedhi vanhu vakatoti kochii ndikati ndotaura ndasvika ikoko ndopa ndakanomira panze pegedhi taxi yebva yatosvika vanhu vapuwa mari yavo ndovadapinda mumba kutopinda mumba pabongo akambotsamu vakati ko munhu anokusiya parodhi nguva dzinedzi ko uri kupondwa uri kuita sei turu inini zvanandaona ndikatoti musambotsamu munhu uyu asi sitomboraiiti ndopa akazoti yabva ipapo anenge akabva tanga nomutsvaga kumba kwatatabva kuye manje iye achatoziva kuti asitozvati andisiya akutoenda kutonomutsvaga kumba kutosvika kutomutsavanhu kuti kuari kupi vanokati tapedzera kupesana vana vamuchinorara ndopa vakazotatirai kundifonera sisi vake vavo ndichibva ndazowadzwa ndiri kuwadzana nobva vanoya vese vari kuuya kudaro ndikufunga kuti munhu ari kusvika achatika sori ndakusiya pepe haana kusvika achinoti sori ndakusiya paya akanosvika akati patatakamira paya wajamba mumota ukapinda mune imwe mota yange yakamira futi ipapo kutona nyaya iri kuteta wese apopota paya achibva abuda ndobva enda bvasiya inini nasista yake nevana vayo 2 vaya kumba kwedu manje adzokera kumba akaenda 5 days papa asina kudzoka kuya kuwese nesista yake yatese tiriko nevana vaya havana kana hembe dzekuchinja kana chii tese tiri ikoko takangobva kumba takangodaro ndobva tagara dzinenge 5 days day rechi6 achibvazonoya mva angosvika achitandei kumba turumudhi anga tese bvatangoona kuti titange futi kuda kuramba kuenda kumbaka neta futi nyaya tibva tangosunga tese ndobva tadzokera naye kumba tinosvika kumba kuye tiri kufunga kuti kumba kwachona tiri kusvika zvakanaka tingopinda mumba achibva atomira akutotanga kuti kune sista yake iya mune shuwa here kuti mungabvume kuuya nemunhu panapa aine pamuviri vakutoti kochii ndopakatotanga kutosimbirira nyaya une pamuviri kusvika pakunotengwa pregnant test atuma munin'ina wake anotenga 2 mapregnant test achibva anoya nawo auya pepe ndopa ndatosvika ndiye nyaya kutonditesta kwachitamba tonditesta vanhu vese vakagara varipo kudai so vatomirira 5 minutes idzodzo dzepregnant test dzichitokwana akangosumuka ndobva tanga kuchema akabata pregnant test mumaoko kudai vanhu kunoti chii toritoona vanhu esi achipanotambidza vanhu inosachitarisa inochina ndanga toconfuse mandabvunza vanhu kuti kopabuda sei handiti kana pari ichi ipositive panobuda 2 malines and negative panobuda 1 vanhu esi ndakutobvunza kuti pane malines mangana nesu varingoti 1 vanhu akadaro ndopakati mamuna zvamuri kuona ndini ndiri kuona zvinhu chaizvezvo ndopakatoya paya ndobva tonditi mbama ndakagara paya kochii ndobva totanga kutondirova paanga ari masikati kundirova kumbobuda panze kudii vanhu vese vari pamba ipapo vatiraya kubata vatiraya kuita sei asi kutombonzwa kana nyaya yachona yese hapana kana ende papasina kana chekuexplaina because munhu waexplaina naye wachoka ari kutoona zvaari kutoona ndo zvaari kutoti ndizvo zvichokwadi zvaari kutoona izvo ofichidai pregnancy stage yaitotaura izvozvo hazvitori izvozvo hazvitoripo vanhu vese vanga vatoripo papasitorina kana hama yangu yekuti inganzi yaoneka zotaiwa pane 19 dzaitove hama dzake dzekuti dai kuri kunzi ndo zvazvitoripo ka dzasingambosapota izvozvo vanhu kuda kutiraya kumudza kuda kudii ndikarohwa simbi chii kuti ndichibuda panze nditizive kubva mumba muye ndibude panze pegedhi hembe dzese dzanga dzabvaruka kana nebhutsu ndandisina ofichi kugrindel munongoziva kugrindel kuti uri mukatika hapana paunomboti ukabuda ungabude ukasangana nekombi kana nemunhu hamuna kana kwanotomboenda zvokuti ndakatongorohwa nditoripo kusvika manheru zvataura uyo ada kubata ataura zvataura zvokuti agodore vanhu vese varipo vabhoekaneka vabve zvokuti ndakapedza ndatongomusiya kusvika amanheru time yaanga akuchida kuti achinotenga zvaaida kwanazvo zviyezvi ndopakabva handiti chipfeka hembe upinde mukombi kuti achindisiya futi pamba pepe anga akufunga futi kuti handisiya ndirova nodzoka apa ndakuvara saka kunoti chipinda mumota tiende kutauni ndopa ndakangopinda mumba ini chibva ndakurura hembe dzanga dzabvaruka dzese chibva ndapfeka hembe dzechedzo apa ini ndanga ndakaiswa maneuzi mumaoko mangu zvokuti nzara dzangu dzaita kudonha ropa kudai kuti ndikwanise kana kuti ari kundorova ndibate kana hembe kana ndasingakwanisi kana kubata hembe nzara dzese dzakaita kuchikoka idzi vanangokwanisa ngopfeka hembe ndichingopfeka hembe pandapinda naye mukombi meme ndapinda naye mukombi meme tabuda taakutauni tasvika kutauni kwekebva atanga nyaya yepfutiya apa taatega futi vamwe vanhu vasara kwamwe vese vasara atanga nyaya dzake dzepfuti dzese taenda paanotenga zvaanoda kwanazvo zvezvi tasvika achibva handiti ndakukwiza mudenga umo zvokuti tanga asati ambodzoka masenzi dzekuti afunge kuti ndakwadza munhu kana ndaita sei anga asingazvifunge panguva yacho then paakangoti kwidzowo achinotenga zvaida kunotenga machina maitenga imomoka
ndakana kusara nangoro ndikasadzika panapa ndinokuadzwa ndofana kana nangodzika mota membe nangofamba ndatsvaga futi pane taxi ndapinda mutaxi ndadzokera kumba zvokuti kumba ndatobva musiwo zvokuti ndichitodzokera futi kumba ndakatoshaiti kumadzoka ndopanda kutosvika kumba ndakatokuwara saka paya pakuzosara ndakakuwara paya handichizivi kuti iye pakazosara kazara kaita sei kuzosvika mangwana achonawo handina kubva musi iwowo andiriwa ndikabva kumba kwake kwachina ikoko handina kuzombodzokera kumba kwake futi kusvika nhasi panguva iyoyo akambogara asingatofona asingatonzwi kuti zvakamira then after dzinenge 2 months ka ndopa akabva azotanga kuuya kumba kwedu zvezvo kutoti akatouya akatobatirana nevanhu achinzi adonha neshuga here nezuro akanga adonha vanhu vangu ariko havakwanise kumuinjecta zvokuti vanhu vangu akushati voita sei naye ndopa vakanouya naye achitorwara zvekuti haanatongosati atakurwa kubva kumba ikoko kuya kupi kumba kwedu then pavakanouya nayewo ngosvikawo munoziva munhu ari kurwara chero wakatsamwa zvakaita sei ausombozviteedzere ndobva atouya pepe vatatirai kuenda pakliniki pa 24 hour vatatienda pa 24 hour papepe atobatsirwa paatomuka bva wana ndiripo hatina somboda kutaurawo kuti zvakamira seiwo nyaya dzakarewo ndobva tangogarawo kuti munhu aite sei apore ndobva adzoka ndobva tasotanga kugara kumba kwedu tese kumba kwababa wangu vagara kusvika aporawo mangwanawo ndopakazodzokera kumba kwake akuti achiuya kuende kuuya kachina kwaita zvasinopera kazvaaita izvo aitouya achitozviita zvokutoti akapinda anotopinda futi achitaura kuti nguva nemunhu apa chichichi vatiri kuti nguva inorwadza nenguva inotanga kuzvita munhu usingazivi kuti chichiri kuitika but patime yacho niyoyo zvokuti taimbotirayo kuda kumboti kuchechi kuda kudii panguva yese yaidaroka zvichiramba kuda kumboti rehebhu achiramba kuda kudii zvese zvichitonetsa patime yacho naiyoyo chero akatoti madhakisi acho haana kutomatora kana nhasika chirakati 1 week asina kumatora next week iyoyo aranga achingoita izvo zvaari kuita chero asina mbobvira amatora zvekuti iproblem inenge yakutoda rehab saka semunhu agara kutiwo semunhuwo ane nharo dzakewo kuti muzokwanisa kuchinja munhu akadaro ari panguva yakadaro futi zvinenge zvichinetsa saka takatombogara patime iyoyo tingotiwo 1 minute tawirirana 1 minute wo zvadaidai but patime yacho nongotiwo zvikatanga nongongozva ndizvo zvatanga ongonyararawo usisamborwadziwe nazvo sereke kuti munhu ari kundichinda dai bcause panguva yakutanga ndopande zvinenge zvichirwadza usingazivi kuti kochi chiri kuitika pandimwe yakuzobvawo patime yacho ninyoyo takazongogarawo tichingodaro until one day angomuka makusena achitoweredza mhiri mumwe musinja wanyaradza kana vamwe voti handizvare asi vamwe voti handinyare asina mwari wangu handinyure zvimbo izvi regai ndisanyore zvandakapuwa ndini vamwe havana wani zvavainazvo handina asi vamwe vavo voti nini ndichavekwa negonzo bereko yaramba kusvika ndabata mudonjo asina mari ndoramba vachiti chavigwa negonzo bereko yaramba kusvika ndabata mudonjo namwari wangu ndinoramba zvakawanda zvandinazvo zvavasina vamwe vandivengera pasina handingamanikidzire musade kundimanyire mwari kana vopa vanopa ende kana voda vanoda saka handiperepa wandini vamwe vachinitini ndichavigwa negonzo bereko yaramba kusvika ndabata mudonjo asina mwari ndinozviramba voti chavigwa negonzo bereko yaramba kusvika ndabata mudonjo namwari wangu ndinoramba zvinanditambudza hapana nokwanisa kuzandinyaradza vamwe varipo pakuda kutondiparadza vachindishereredza unge vanondiperekedza asi ndati vamwe vofunga kuti ndichavigwa negonzo bereko yaramba kusvika ndabata mudonzo asina mwari ndinoramba vachiti chavigwa negonzo bereko yaramba kusvika ndabata midonzo namwari wangu ndinoramba vanondisimbisa mwari vachinipikisa shamwari asi ndoramba ndiripo vamwe vachisairira mamhepo asi zvibabababa ndomira semurume aiwa ini nandigume kumirira nguva asi nyangwe vachiti nini chavigwa negonzo bereko yaramba kusvika ndabata mudonzo namwari wangu ndino
ndaishaya ndaiswera ndakabata shaya ndichigaya kasi unomvura yona yandatini pamwe nchagane gonzo asi mbereko yaramba ndini ndichiripo ndini zvinorwadzawo zvinotambudza asi kana ndochema muna matondi Mwari wangu zvinotambudza hapana nonyaradza asi ndochema misodzi yangu yochema ndichitikani ini chaigwane gonzo bereko yaramba kusvika ndabata mudonzo naMwari wangu ndozviramba ndini TVT television thing already Conquering music. Ya madzimai evanhu vane mukurumbira ndinongokurudzira zvangu kuti vatore music ka sebasa yandozoti kune zvakawanda zvinozoita se zvinozoitika kumangoma ikoko nechichika but ringe tori basa rekuti inini ndinotozvinzwisa kuti inini pande ndakatomira pamberi pevanhu pepeka even unhu achitoscreama chero vasikadzi chero varume munhu panenge utori pepeka munongosikatombozione zvese zvinenge zvichiitika pepe munhu nongo wakatofokasa nezvaunonge uchitoita pabasa but usiri munhu asingaite izvozvo ka wakatarisa kudaro uchiona kana vakadzi vachiscreama vachitofunga kuti murume wako maybe akutoenda nevanhu but munhu ari pastage ka anenge atori pabasa atofokasa nezvaitose nezvaari kutoita kana fanike nditori vanhu tu vakatosiyana yokutoti ukatondona ndiri kumba ka nditori munhu chaiye but kana ndatokubasa mwana ndotofunga kuti akata kwamaiwe ari kudai but zvinhu zvokutoti kana ndatokubasa ndikatobva ndanditori kumba ndiri right ndikatongosvika kubasa ikoko ka nende ndatochinja ndakutoita zveipapo ndichitobva ipapo zvatopera ndakuenda kumba 1% yevanhu vanokwanisa kundibhiliva kuti handidhakwe 99 ndofunga 99.9% yevanhu ka vanotofunga kuti ndakadhakwa but munhu anotozogara nemikumba ndiye anotozoona kuti handitomboite zvese izvozvo nyaya yekutoti inini ndiri munhu akatokurira muadzi kutobva kudhara ka ndikatozotaura mastages andaitopefoma ndichoita zvembira kudhara ka nongonondoshamisika pamwe vamwe aitombondiona kana ipapo zvokuti ndiri munhu akatoshanda necrowd ka kubva kudhara ndiri munhu akatongoshanda ari pamberi pevanhu kubva kudhara zvokuti handimbonide kuti nditore ichi kuti ndizoita izvi handimbonide mamunzwa akaboundless achiedza kurondedzera pakuti zviri sei kuvaka mudzimai ka weselebo akafanana nemuimbi right. Bounty akakumbirwa apa kuti ambotirwerawo akapela timbonzwa achiimba ka akapela pasina magitare. Iyi ngoma inonzi Bosi ndiani anokwanisa kundimisa pachisport ndiani akati Bounty Lisa hachaimba ndiani anokwanisa kutora murume wangu wacho ndiani ndanza vachibvunza kuti chimama chani pangoma ndikurova kunge Jackie Chan machampiani tasvika paakishani ndovaitira zvemufikishani vari kunyeperana kuti mangoma ndichada ndarispekta murume wangu andakada asi manje kana shavi rangu rabuda rekwangu kana vauya ndati iwe teerera usadi kunditeerera rangu ngoma ndikaimba munoswerera hanzi murume wake ndiye anomunyorera kuda kuziva zvangu ndopa muchaperera ndagara ndiri popular ndauya ndine different formula ndakurova zvimaspectacular hatizi pakumanya ini ndakanyanya mangoma handina kupinda kazveginya iyo vari ordinary mamunzwa ka Boundless anovawo zvakara anopisa ihot property yachayo Boundless Vesta Soja lava chaparwa mucheta apa kama akaputika nziko mukufara nemukusuwa Boundless Home Affairs Detina mama Nyange taruwa namo patauni Kwandiri uri mambo Nakupa crown Ne boyo wangu wese ndo kudaini Iwechi baba jachu Inichi mama jachu Go imba yachu Kankari Ushandisa ngova kwete kutambisa ngova Kufambisa ngova Ndo kuti tiguzova Shatinonda kuva Imi mistress muri empress Rudor wanewe It's endless Vaseta pesi Sakanda ukanda parpa besi Nekuti nondida indesi Nondi pakwandiri Ringoda kushikira Mokufanya ngbendi chisafa Yangi vaniseka Yangi wakapfeka Yangi wachifamba Vachida kukutuka Dati urisini Urvini urizini Banzi kutende Inspineni Awite bebe uri last number Inimda jamba gara Shoma jaganaka uchiwana uchishaya nyi Moko fara ne moko suwa baby Bichangi niri par Shoma jaganaka uchiwana uchishaya nyi
takagana takanganisirana tife tabukana tinoonesana tinodzidzisana ndozvinoda rudo gara tichinzwanana toda kugara uchifara wakarara nhamo yese yombosara tichivhura chizvivhara uri chikara ndidikuna paina node kukutsara ndinofara nyangweboka rwara marwadza ako kutagopora nhamo yacho igopera kumatenga mfunge ndozvipera usambondityira ndakaoma zvakanaka uchiwana uchishaya ichengeninewe makafara nemokosowa baby ndichangeniripa zvakaoma zvakanaka uchiwana uchishaya ichengeninewe makafara nemokosowa baby ndichangeniripa baboy Givenchy Records. mamunzwa akambo kanziwa mukufara nemukuso waka Bond Lisa featuring Soldier Love. Right. Gati nje kuna panau yechirwere chake cheshuga chaimutambudza icho zvichitaurwa dzichanangura panapa namukoma Byton Msaka. I found it by on a daily dosage. Seriously? Nekuti akashaya chete insulin akadeteriorate zvisingaite, which was some of the major concerns. Akazosvika pakwanisa to handle his condition, which was something we became proud of. Nekuti dzimwe dzenguva waiti nyange usiri padhuze naye, sometimes you feel the pain in some of his songs paanenge achiti makandisiya ndega. At some point he became a man. You don't know, as an artist, when I don't go proteo musical value. My situations in life, is I see them, I know later. Aizvibaega Jackson reshuga reinsulin. Hey, wakomana. Nyaya inorwadza ndeyekuti izvo zvaaizoita izvi zvekudhakwa iye ari munhu aizvibaega neJackson. Hey, zvinoita here izvi komana imi? Zvinoshungurudza chose, zvinoshungurudza mubereki, zvinhu zvakafanana naizvozvo izvi. Right. Pane pamwewo zvakare paakatomboendeswa kuchipatara. Regai tinzwa mai vachitsanangura panapa. Aro akanzi afa kakawanda. kuHarare hospital akati paakatanga kubatwa shuga ndakamutakura inini pano namai guru vake mukadzi womukoma wake. Tikaenda naye kuHarare hospital arwara. Baba wangu atoshaika. Saka taenda naye kuya ndobva asvika mba ndati maitanaka mwana anoda kunzi aita sei aitwe matesti ese. Bhozi mutuni wacho nawo anofanira wanga yanga iri shuga but anenge anga anonokerwa. Ndikati ngaitwe matesti ese. Zvechokwadi akaitwa. Maresults akabuda achiti ane shuga. Patakaudzwa nadhokita tikati aiya akura uyu muita sei mukwanisa kumutaurira. Anokwanisa kuzvinzwa kana kuzviziva kuti ndozvaari. Saka akamborapwa akabuda. Saka udaninga anga asinganyatsotora mishonga yake nenguva yacho zvakanaka ndobva arwara. Ndokutakurwa neambulenzi ndokuenda kuHarare hospital. Ndokusvika kuye asvika kuye akachinjanisa mafaira pasaidi pake, mubhedha wanga uri pasaidi pake, munhu achona akaita sei akafa. Iye kudanga achizviona amheno ndokuchinjanisa mafaira, ndokutora faira riya rake ndokuisa pana munhu wafa, iye ndokutora munhu wafa ndokuisa pake, ndokubuda ndokutiza kuchipatara. Vaya kuHarare hospital vabata foni ngarire kupi paWaterfalls Police apa. VepaWaterfalls Police vatuma mupurisa pano. Indandatowa kuSouth futi paakazozviita ipapo kechitongo. Mupurisa asvika pano munin'ina wangu ari pano. Ndozvaitika. Munin'ina afungirira foni ko zvikanzi saurashaya kuzoika ine mai we. Komoti ndakachema ndikati asi chii? Ndokufonera bamudiki manzwa here mapurisa adi auya kumba uko ari kunzi
ari kuti hanzi Saura ashaika kwarari hospital. Vakati mapurisa ekupi, ndikati ekotafozi. Zvikanzi Saura ari muno taura naye atiza aenda kuna kuchadzokeka aenda uko. Ndikati ari kunzi hafa akakwara. Zvikanzi taura naye ndotati ko chiina iwe Saura? Handatiza ini momsi. Watiza kupi? Ndatiza kuchipatara. Atinga uri kuti urairei kudai newe nokurwadza. Zvikanzi aiwa ndatiza vanhu vari kungofa uko kuchipatara. Ndikati chipa baba foni, abva bamudiki foni. Bamudiki vakati saka todini. Ndikati ngaatsvakirwe kupi, itotaura nevasikana vari kuUK aende kumaprivate hospital. Pamwe kune kuti nani pamwe anogoneswa murumu rake ega achigara ega. Zvechokwadi vakazviita izvozvo, but mukomana wachona anga ari wamasitaira aingotiza zvakadaro. Zvechipatara anga asingadi zvekuchipatara. Kudai vangosi nenhau pamwe kudai kuti munhu anenge akuda kuita zvinhu zvake saka uko anenge asina chi anenge akasungwa manje. Ipapo vachisimbisana asi nguva apachina shona dzakuda kukwana. Zvakaendwa chachimunya rakatambwa kudhara. Zvakaendwa Sauro chatova chimudhara. Zvakaendwa ndirandezuro takaridya kudhara. Zvakaendwa many times. So Shibaba anzi arwara nediabetes aita sei apinda muhospital kuHarare, ichanzi Harare ndo yakunzi mbuyani Salem Gabe. Yeah. Ndosvikapo ndosvikobhadhara mabills acho ayaya. Amene kandiuko kwanenge vaarenja, he ran away from me. Ndosara ndopedza kupeya mabills uku aita makasara mubhadhara mabills muchipatara. Aenda kudzokera kumawadi reko ndakutobuda pachipatara. Atiza watoenda. Abuda pachipatara. Kwanza kune imwe mota yanga yakamira. All right. So ndirikurora maaccounts angu edisappointment yemadrugs. Ende zvese zvabva kumadrugs zvese zvinhu kwandiri ave madrugs. Handifuni kuti ranga rido. I doubt. All right. Yakazondiita kurehabilitation is a second one. Zvekunzi hanga vanhu vacho family yanga isina care naye, it's not true. Ndiri kuita give an account of many times ndichiedza. Right. The third one, iyo Amaya Sarapavana. Again, phone yawe ndiri kuparliament. Tiri painvestor, tine workshop. Zvikanzi Sauro haiye zvino achambo. Ndikati all right. Ari kupi zvikanzi all right. Tinaye pano. All right. Kupi parenyaro. Ndikati all right. Rega ndiuye ikoko. Zvikanzi tatobhuka zvese kumubhukira kuti di muhospital kuti aitwa admit. Ndakuda kuti ndakusvika zvikanzi zvataitwa pano abamini. Ndikati inda artist. Ndikati inge ndakamuudza iwani mushiya ndikati no yekuhighlands uku ndiyo ndakaona patoita dambudziko. Vanga vabhuka show kwaMurambinda, president anga achinda ikoko. So dambudziko rataitawo panyaya yemadrugs, mapromoters acho and nevanopusha madrugs acho, I used to get very disappointed. Havasungiki. That is a different issue altogether. Well, if I go into that, I don't blame anybody. But because even vazikanwa unomusingachiti chiko, right? Kandizvo vabhuka uku akasangwa vekuWillowsburn. Ndotozoona manje mai voti zvinovati ndikati all right kuti ndakuita sei kungochaza kuti kuratidza aitiza kandi pane mota yanga yakamira panze panze rotomirira. Yeah.
but muri kumira simanzo kuti ari kuchipatara. Yeah, so okay, tozoona paTV in IQ mwana wako kuzari kuperforma zvinhu kwamurambinda uko yati ukandipa paine nhingirikinisi ndopatambofunga ndiri kuexpressa disappointment yekudhakwa nemaefforts ataita zvese zve zvatova kuti family yake yaita neglect mwacho kana wana baba wacho wanapa mimi wacho ndiseneta havana basa let's correct that image. That's not true. Really every effort was being made, even ari popular achiimba tichida kuti dai akangobva pane zvemadrugs ranga ichori dambudziko kwamuriwo semhuri tikatomboti nayo ndikati no vedway kuti adii kuti titsvake mapromoters acho naiye anopusha madrugs uyu timusungise because anotozikanwa mai vavo vanotozikanwa but unosvika vochimuti chii nemozvaipi nemozvaipiangara dambudziko manjezi right saka imi pamakanzota uyu ari pashow ari paTV apo pakazodzoka makazomutsvaga unomuona kupiko haumuwani saka hapana kana wamaimbozombowana ukubvunza kuti koiwe pai ndakaenda newe kuchipatara ukatiza apana mai vaenda newe kuchipatara ukatiza zvese nguva yeugara naye pasi manje iye zvino akanga ari more elusive akanga aisanyanya kubatika so panyaya yemadrugs apo yakaita disappointment ndo yakamukanganisa and I think ameno zvaiitika uku kuda iva aigara ive mapromoters aya naivo vanenge vanga vaakumuziva kuti ukamupa drug ndo panoita energy then they knew kuti you wait until such a time asvika pademwe level unozongoona aane show yacho inenge iri packed oro pamwe show yabhukwa urongozonzwa I didn't turn up anenje nelabel yekuti anouya but pamwe hauyi then because of his popularity even adisappointa mafans ake vakangonzonzi social vakanganwa vakafuwirwa ndiye munhu uya akamboti disappointa vanomhanya laki anga ainaro so well disappointment yekudhakwa zvachokwadi kwandiri was the biggest ndo yakati vhiringa ndo yakamuvhiringa zviya zvikunzi kwanzi naye family yake did not care vasina basa naye it's not true ihanzvadzi dzake dziri kuuk two sisters nepopularity yake allright nenyaya yediabetes kuti aiwa ngaambouyawo kuno oita show voarrange oinda he travels to the uk akaenda asvikaku fine I think very successful show now vaya vakati noka kune national health service voda kumurapisa ndobva vamubhukira zvakanaka now ndiri kuuya kumapromoters again nevanhu madrugs chinzwa pane zvakaitika ipapo atorape vayada kuti ari muhospital zvikanzi akuda kuenda kumushonga zvikanzi aiwaka uchiri kurapwa wakaunzwa pano nehama dzakwe uchinzi kuuk uko zvikanzi vari kurara nhema ndiri musician ndakapinga music zviri kurapwa izvo akudzai ndiri kurwara ndiya ndakainga music kuno kuri kwekuti wambotaurawo navanzwa dzacho zvaakavaitira and he left vadzoka vai vakati allright mabills achibhadharai so ndiri kuenda again ndine two things panozvada kurava kuti mabills akatobhadharwa akazobhadharwa nanhingirikini nanasister iye asina kurapwa akarapwa halfway haana kupedza ndirida kubisa myth yekuti kana kuti the lie yekuti family yacho nobody cared. That's not true. Chinzwa pane zvakazoitika ipapo adzoka kundozvosiya waitaka izvi
ukatotaura navo vaingoti Sauro zvakatiitira zvekuti kuti abandon midway treatment tinotanyatsorapa nikirikini diabetes yake zvinyatsogadzira zvakanaka obva again inyaya yemashows anenge abhukwa kuno ava vemari avo tikangotodi so ndiri kupa maexamples echi disappointment nekunzi family yacho was neglected hapana zvakadaro izvo hakuna izvozvo izvo zvekuneglect inini I refuse no purposely neglect the family was trying their level best zvese zvekuti ko akazoenda kumbarese iwe creativity yake yekuziva kuti ndekupi kune yangu neaudience yangu pandinotambirwa ndikaona following ndekupi not kuti because anga atandwa mumba akanga aitwa se of course mumba munoita madifferences but hazvizvi zvinoreva kuti ungabva wati because nai you are neglected mwana wese agara mumba unotodzwa mutemo right pechechi handa kupa bata akanga akuenda kuchechi apa handa kupanzwa pane paka kana kuti kuri kuenda chechi yacho kwa PhD kwa magaya akamboenda ikoko yeah no good kuenda kuchechi in Shona or in English kuenda kuchechi muchishona kungare kune two things kuti wamember yefaith iyoyo or unotsvaka ruponeso kunorapwa chete so ndisingazivi ini ndakaiona paTV mukoma wake uyu anga Cape Town ndopaanga auya ndo andakaona warienda kwamagaya again kuenda kwamagaya kwandiri ndakanzonzi kutsvaka kurapwa ndakaitozoona paTV ndozo wandaitombobvunza zimoka ndibate angafona akaanza hanzvadzi yacho ainzi Karo akaenda kuUK manje ndekwanisa kukwema updates kuti kochii tikanzi aiwa aindana naBaito nevamwe vachi neshuga chirwere chake cheshuga disease kuti kuna maybe angadi chingarapiki asi zvakabatsira well in the spiritual world zviri to the individual ndiye anokuudza kuti ndatonayani but I don't think well really to answer that one is individual iye muridzi kana akafira healed he may have actually I heard ari kuti atove better iye muridzi aita popularity yake he's done it he's made it somehow mari iri kuuya vobvunza kuti hapana mari iri yaizowana yaivepo awana mari achiimba ini vana ava ndoshaya kuti then ava muvaya kuUK then kazhinji kacho fundave out nguva ndiri kuSudan ndiri kuUN akuimba so what does he do oda kunovaka dzimba dzaipazwa dziyai dzisina chi dzemuramba tsvina dziya dzisina maplans adzina chi one of them yasau yanga iri kupi I think one of these suburbs anyway and yatsozekanzi south there kunokunzi South Park somewhere there ndokwaini one of them ikapazwa ndikati noka ndo rebels singabesiriwo kudai akanga ati ubvunzawo ploti iri papa yesitaraki pari kunovaka papakunisa papo ine mapepa zvese so ndiyo tragedy yekudhakwa again ndiyo disappointment nenyaya yemadrugs kutiza kutichida kuita zvakati we can't get him kunovaka mastructures achitiza kuvaka inzira kuti avake pai
Zviri normal. panhaka yawakapiwa nababa wavo achienda somewhere achienda kusango waste maresources so destroy. So ungoona kuti izvi zviri kutaurwa nemamapepa kuti aive I suppose ndo zvinoita fame. Ukangopinda madrugs uine fame, I've never known of any of them. There are few who came out vakarespond to treatment. Drugs something else are terminal. But as a family nekutsanangura kwamaita as a family mamusina zororo, you tried, you did your best. Kana vasikana vakakwanisa kuti ngambouya kunotimboedzawo akavadisappointeko imimi kuno kumamatoneta nekudisappoint amai kumba iko kuti vanga watonetawo futi nekudisappoint saka hey unobva watoshaya kuti so again I blame nyaya yemadrugs. Ndio like you asked go zvekudhakwa izvi tataura zvimwe zvese negenius yake netalent yake, brilliant, appreciated, well accepted, but ukazongolobata inandizivi kuti chakaita kuti aende kumadrugs handizivi kuti ari zvaari zvopachake was brilliant. He's brilliant. But so that's the end result. Kwandiri ndiyo akave getting the biggest disappointment. Ndofunga manzwa nyaya dzaSoja Love kubva sondera pfuura manzwa kuti zvaifamba sei, zvichiita sei, music yake aizvifambisa sei, wanano dzake, magariro ake, zvese mainzwa pababa mai vari kungopupura naiwo Madam Bountlisa mavanzwa naiwo zvakarika vachipa uchapupu mukoma Byton mavanzwa apa. Regai tichinzwa sizo mazuva ekupedzisira kuti zvanga zvakuitika tongonzwa pana kubva kuna ngoma Byte. Mukomana sezvo ari munhu ane problem diabetes anenge akaita mazuva anenge 2 or 3 asiri kunzwa zvakanaka. Saka semunhu ane problem diabetes paipai pamwe achigara nawo anga ari munhu wekuti anga pamazuva pokumba anga asara ari iye ana Ricardo ndofunga vaita zvekubvakacha here na Manamani na Changara ndofunga vaita zvekubvakacha here kuti dzadzingori shamwari dzake dzanga asara nadzo dzanga kumba kwake kumasasa 15 Mauya Street. Kana munhu ada kufa uzive pamwe anodzinga nesari padhuze naye kuti zvinhu zvake zvikare zvangoitika. Sometimes like I'm saying destiny yacho hapana. Wish we could turn back the hands of time. Ndisina kubvira ndakamusiya kumasapa kwacho ndakaramba ndakangoona miriro ipapo. But kana zvinhu zvada kuitika ungataure zvipi, ungade kuti imi mamuri kupi ndandikumba kumukoma kwaElens pandakanzwa news idzi. Saka vamwe vakawanda noti mushemunge 2-3 days vamwe vekumasapaki zimwe shamwa dzemasapaki koko vaiti taitari musvika chida kuona mukomana nyaya dzenge dzichingotaurika idzi handiti zvakaitika sekudaro nekuti ndandisipa handina umbowo uchena vanongotaura nyaya semanzwiro andakaita. Vamwe vanoti vaida uya kuzoti vamuone mukomana vachirambidzwa kupinda mukati. But inini semaziva andinoita ndakafunga ndikati akomana Ricardo koimi mukomana senga asina kudya zvakanaka sei appetite yake, kana kuti ndinoziva kuti aifana munhu aidya tumasimo muyunene mbuko dzimwe dzingo appetite yange yakumutiza. Vanhu vaisvika vachida kumuona vaiblokwa nani? Kusaziva kuti vaiblokwa nani netimu ranga ripapo. Handizivi kuti ndiani nani anga ari papo, handingatauri mazita. Nyaya idzi makuhwa inini semanzwi rangu kana ini kuti ndizvitaure izvozvo zvika zvikutondiremera kuti ndizvitaure nekuti handina umbowo uzere. Zvaitoda munhu anga vamwe vanoti patakamuona isusu pajongwe akomana pawakaperwa nefuel vachienda kuzonotsvaga fuel paKeldon, vamwe vanoti Sauro anga airagidza kuti munhu anga atofa kudhara asati asvika Kwambiya Dorcas vanoti akasvika afa kudhara. Whereby in pandakasvikawo pandozomvhara maziso, that was maybe 3 or 4 hours after the whole incident dzichiitika dzaita sei dzaitika. manzwa apo ka ndio ngoma Byton nawo ka right baba ndakazovabvunza makambunzawo zvekurwara kwemukomano
waimbozviona kupi kwewe ainge akangokombwa nevanhu vake kumba kwake ikoko kana kuti uzive chazvoti arwara zviri serious how there's no way I could tell anenge achingoimba pamwe aita show kwani pamuongozwa paita control kuti he didn't turn up for the show kuna ndo painge arwara mazikuya no nothing unongozoona paita show yave successful yasoja lavo paita show inonzi munhu ari kuti ndakada kumusuwa haana kuita nengirikini kuita turn up ndarudza mari asi mari mweziro makazoti haasi kunzwa zvakanaka nerunyere kupi muzoti aita show successful show romantics pamwe pacho it's more like paripo pakambonzi arwara anenge atofa here kugwera kudii only to find kandizvo vamwe vakati izvo ari kutsvaka popularity only to hear ane show imwe iri very successful ndiye munhu afa here maantics acho nematactics acho aitozondoshamisa it was difficult now to follow kuti mizhava ndozvava tichangoona pazvichasvika zvakaoma chokwadi right tombonzwa kuna amai akatanga kuitika ndezvokuti Sauro asati afa akauya panapa auya pano akatoonana nemunin'ina wangu aigara pano nchengeta pano nevese vanhu vanga vari pano munin'ina wangu akazondifonera akati mufunge chii Sauro anga achida kutaura nemi but foni yenyu yanga isingaiti bhozi kubasa uko kana kuri kuSouth Africa kubvumirwa mafoni nokuti ipapapo asati ashayika kumashuro uko akumbira ruregerero akazonditi mama ndikati zvanzi indoda hangu kuvaka pastand iya ndikati stand ipi because anoona pane subdivision stand yana Sauro iyo zvanzi ndoda kuvaka ndikataiwa ndinokusapota mwana wangu kana uchida kuvaka uya uvake zvinhu zvese zvinoita sei zvinogadziriswa kana uchitenga mabuilding materials ako kana usina pekunyatsoisa zvinhu zvako unondoudza ndinovhura imwe room yodi uchiisa mabuilding materials ako auchivaka saka ipapo paakauya ipapo inini ndakangofunga kuti pamwe uda uya udi kuti azotangidza kuti achivaka pandakazonzwa mangwana acho naunzi Sauro ashayika ndakatofonerwa futi makuseni nzi Sauro ashayika achienda kwambuya Dorcas saka auzosvika achinzi atoshayika ndikati semukomana anga agara achingoitawo nyaya dzake ndikati ashayika zveshuwa here nokuti Sauro anoita sei akambozviita pakuHarare hospital paakatanga kunzi afa no like I say mukoma wacho uyu solo ari kupresident's office ndiye akandifonera kunzi no ndazongodaidzwa ndikataura mbuya Dorcas I think mbuya Dorcas iri kuota Hatfield yeah anzi arwara sterek ari ndikaiti mbangozvanzi no is dead paakarwara achienda kuchipatara ikoko aibva kumba here kuna mama kana kuti aibva kumba kwake kwaanogara infact neshamwari dzake nemacontacts ake ende kumasasa kwairenta ya kumasasa airenta haendiso neshamwari dzake ya macontacts ake vaigara kangomukomba isi at some point ndakati no ndoudza vamwe vemhuri kuti vedway there is a Shona saying nyati kana kuti mhofu inobuda mune dzimwe inyama yeshumba ukaera wada kubuda mufamily uchida kuzvita karikoga unodyiwa neshumba anga anyanya kuita distance himself away from the family akugara akakombwa like I gave you example ya Michael Jackson vanga vazo kuti angushama chete money so ndo vanga vagara vakamukomba iwavo weti ukasvikapo mune makazara kundiva nani undinhingi you can't utonoti iwe ukama chaicha aripo apa hapana ukamusaka ari pedyo apa nobody mukoma wake uyo ari kuwaterfalls
ari kumba kwacho kwakakura ikuku akambogara abva kucape town ambogara naye ndobva amutanda anga ari kutogara kwani kwemukoma wacho kwasolomon Wildlands. So hapana paisina weukama chaichaiwo kuti angakudze kuti chii paisina anga angokombwa kwandiri nemhumi idzi. But anyway paari akanga achiti these are my bodyguards, ndo vanoita nawo music yangu, ndo vanoita umoze ndini manager mwe ndini chii. Pari kunzitsika ipapo why funeral yakazochemera kumasasa pakuti endei paanga achigara mumba make maanga achigara manga achiloja takataura nevaredzi vemba zvikanza itai henyu funeral yenyu ipapo kumasasa ndopatakagara zvino kose musina kuenda kuwaterfalls. Yeah, good question. Decision yangu yatoita kuti angatingoitira ivo pano. The other reason was waterfalls ndo padhize nembare panoita problem nemafans ake hama dzake panoita problem. Saka kuti zvinhu zvedu zvinyatsofamba zvakanaka zvakarongeka zvakanaka ngatingoitira kure mbichana tikatinde pawaterfalls padhuze neconstituency yake nekuti chero zvakazongooneka chero nemusi wacho wekuenda kumarinda wacho iwowo kuti dai kunga kuri kuwaterfalls pangadai paita dambudziko anga nechaunga chaunga venacho following yake constituency yake mbere chikunduru chivamba so ndo pakanza ngatingoitirai kuno because I think manzo apo ka ndo saka vakazomuchemera ikoko ka vakomana pakaipa hanzi nekuti dai vakaitira kuwaterfalls ai mukurangara basa rake rokugwa zvaikatyamanzwa zvakatanga musi wacho zvakatotanga before avigwa pavakanzwa kunzi takunotora mutumbu wake kunyaradzi. Muchemera kupi? Kumuchemera takamuchemera kumakuva ekumba kwedu kuWarren Hills. Kumuchemera kumba kwai Roger kumasasa park number 15 Mawuya Street. Anga ne mushure mekunge mukitika zvakaitika izvo. Pano pampasati papiwa clearance yekunzi tichauya kuzochemera Sauro pano ende panapa ndo pamba pawo ichokwadi ichocho takazongopfuura nepanapa tichionekedza kuti tikwanise kukudza baba namai vakakwanisa kutirera nepamba patakarerwa kuti zviite chiremerera. Aifanira kunge achichemerwa pano ichokwadi ichocho but mushure munge takapiwa rent negwaede kunamata masasa and maconditions emuCovid-19 ndo akanoti restricta kuti tikwanise kuzomuchemera pano nekuti pamwe kwaikwanisa kutozoitika bigger chaos than zvakaitika kumasasa pake. Asi kumasasa pake munhu akawere akuvaya vanhu saka dai muri mudo muri muno it was going to be even worse because sezvamunoona Mbare pa next door kungofamba saka Mbare kana munhu akafamba kuzoti pano zvapo pa neutral venue pamba pasina mupaisamira mushe zvaisamira mushe. Vanhu vakafamba kubva kuchitunguza kuenda kumasasa pakaipa. Aiwa tinoti zorora murugare. Yeah. To start with, by hero status, I should also like to thank President E.D. Mnangagwa. Normally, vanenge vaine knowledge, nema background, nema families. Ne contribution yakazinga akuita, inspiring people, so many people in society. My lyrics are really, I think this is where it came from.
I think those who sit down and decide how do we make this person judgment yekuti asvike chii chaaita kuti tikwanise kunzi hanzi hero. I think that was entirely up to them. So hazina due influence yekuti takaenda kuti kanoclaima this and that, but basa rake rese vakangoritoa way along those lines nebackground yefamily. So kuti imo makatovhundukawo kunza kuti mfana mwana adeclarewa hero. We appreciate it. Yeah. Muno appreciate asi mushure mukunge mavhunduka kuti chokwadi here ndo zvataitirwa nehurumende. Exactly, ndo zvataitirwa nevakuru vatongi nevehurumende. But really you're quite right, but no, takati well, he deserves it. So skudza shoko ramungadi mimi kutumira kune vechidiki anditi muri kuona uyu akanyururwa mukati mevamwe vechidiki akanzi uyu tikumupa ruremekedzo rwakati. Mashoko amungataure mimi kune vechidiki pazuva ranhasi kuti mabasa ako anokuteera. Good. Yeah, you've captured it well. Kune vechiduku vese ndiri kuti vedwe maitiro ako mabasa ako nezviito zvako zvaunenge uchiita zvinokupa respect, zvinokupa utungamiriri, zvinokupa status you deserve. So the best thing is to work hard. Ona zvakanaka musociety zvakaitwa nevamwe, but essentially the bottom line, it's you. Shandra mhuri yako. Varungu in English they say charity begins at home. Chokwadi icho chataurwa na baba right baita nti kudiko ne hero status ya Chibaba. Kuti Chibaba he felt there was a calling and a blessing upon his musical genre and talent and passion. Nanga amplifier in his musical standards zvekuti my lyrics ake maturity nema lyrics ake in most of his songs saibata chembere, saibata vanadiki, saibata middle aged families, saibata madhara chaiwo politicians even. Shoko rake rakasvika ipapo zvekuti anga ane mashoko ekuti mangwana emuka akutaurwa nemunhu wese muZimbabwe neeach and every Zimbabwe naakunakirwa nemeseji avanzwa kubva kunani kuna Chibaba. Language slang origination is slang. Right. Pakuzoti anzi iye apuwa honor yekuti is the hero from the state. Zvakauya sei? Like I'm saying, through accolades, kuti his work, whenever he sang for the people. Even though people say he sang about his life, but when he sang about his life and the people understood his life, it also liberated most of the youth, most of the middle-aged people, most of Wanaruma Ruseva, anybody in struggle, in their good times, in their understanding, even their worser times. It touched the emotions and the hearts of so many, whereby he had a communication with most of his fans and most of his followers and most of the citizens of Zimbabwe and musical fans in and around the world. Mama wachitaura kani zvekushaya pawakaenda kumakuva vamwewo zvavasiri vaukama. Pane patakaita chizve inyaradzo yaSauro. Pane patakaita private ceremony yake yenyaradzo family because takanoti ikaitwa ikashambadzwa panoti netsi saka yakangoitwa private. Takaenda sefamily tikasvika ikoko paguva pake takaona kuti mafans ake anoenda ikoko
vakaisa midzanga yefodya tsika bhosi vakaiswa padhuze nababa wacho vari pasaidi apo pakati zvapo pane nzvimbo basi ari makuva iwayo efamily. Saka ndopatakatoziva kuti kune vanhu vanoenda ikoko. Takangozvitora leti kuti mafanzi ake ivo vakomana ivo, nokuti nyangwe paakavigwa pachona kana mamuripo papakatooma. Ivo mafanzi achona ivoyo ndofunga ndo vaitoenda ikoko. Paakavigwa pacho angasisiri wenyu angatowe vamwe vanhu nekuda kwemukurumbira zvinoitika izvozvo. Right. Ndo zvakaitika zvomangozi nzirawo mega ka pfuma yakasara baba yemukomana yanga yakamira sei? No, zviri tangible zvakanga zviripo ihembe dzakawanda dzemamovie stars dzemastages neboots nematv nechizvi nemablanketswo. Motokari hamuna kuiona? No, motikari yes, no. Rega ndiinde tu yes. Yes in the sense yekunzi imwe iri kuna Prophet, kuna Java, imwe iri kuna ani, kuna yakadonetwa, imwe yakazotorwa ikaenda kustation kupi, but I didn't see anything. Ndachandakaona mukoma wacho ndiyati ya tichanoitora imwe yacho ndozonodii. That's the story. Here's the motor. Mukadzi ndiye wenzi wanga aichipo, ndiye akanga anzi atoene mwana Samuel ainga achinzi mukadzi akawanikwa Samuel. Yeah, zendikati pandiri paanga azire mukadzi ka ndizvozvo vaingogara vese kaisa akazonguva kangozosiyana akanororwa zvake Samuel. Ko ungamukleme kuti mukadzi wanenge wakamboya naye akati mukadzi uyu ndaroora kana kuti pakati ndo mapoto wangu waitara kungonzwanana, aingonzwanana akangoona kuti ushamwari hwa ushashanda akaendawo Samuel. So tongonzonza akazongonororwa, so mwana hapana. So really zvakagweva ndizvo zvimabhutsu nezvimwe zvangodaro izvo ndo chete. Saka makapohwa wakashete mamovies time? I can't remember. Takazopuwa chete munikirikinika Zimbabwe flag. You asked it guy. Yeah, but vamwe vacho vakapiwa. Ivi makavari kunzi mimi munokonzera Zimbabwe flag. Iripo flag yacho mamasi. Right, baba vasoja lavo amuri kunzwa ndi baba munini muri kwanza ari kutaura vakamboita senator at one time. Saka aiwa sizvo kuti mimi muchataura kuti aishupika kuita sese izvozvo mudhara vanotogara Mr. Musaka vanogara kuBorodero. Right, zvatinotaura kuti vanhu vari kutsvagawo mbiri ine zita rani remukomana nekutedzera mukomana. Ine kuti ndinoda kutedzera zvaita Sauro zvingatondishungurudzi pamwe ndinodza mwara ndato downhearted, demoralized. Amana makomana ona izvo zvitozvitangisa sei. At the same time zvinhu zvinofadza. Izvo mwana kumba kwedu zvaakatisira mabasa one nanhasi vachiri kudaita sei, vachiri kutevedzera achiri kuraramisa ari kumakuwa. Saka dzimwe dzingandotaura kuti akomana mufana wangu nemapfupa imomo ari kupisa nanhasi asi kubatika sezvaangotaura kuti achisvika 2099 iyo muchangondinzwa mucharamba ndiripo. Saka legacy yake it shows for itself kuti basa rakabata nanhasi. There are still people who are very much fond of takaita chizvi ndikunesikana neex-wife yake because yakanosiyiwa kwaChipas. Ndiri mubishi rekuti ana Chipas anonoisiyawo kwaRay.
aisiya kwaRay BMW anoita ku Glenview. Ndakatomboenda ku Glenview 1 kwa ndine mushungu yekundishanda nawo mai ndikwanisa kurikavha motikari munin'ina wangu ndiuye nayo kumba ndikwedza kwataura no hanchaide ndakaona yakatokonora zvinhu zvakawanda chinditsvagira imwe motikari suitable because motikari ima ndaona madai ngatidze tichakayakufamba yakauya kuno kuchifamba motikari yangodona mastadzi motikari yanokorwa ene 2 years after his death nditsvagire motikari ndifambe nayo and ndikushaya kuti who do I reach out to ndibatsirawo munyika yeZimbabwe ndotaura now right now ndinobisha ndironge futi imwe commemoration the same person Chipas here ndikwanisa kuti motikari ngaitese ngaidzoke ndikwanisa kufamba kuti mukwanise kurikava anongoti uya nemotora inini ndinda kutange ndakanoisa motikari ku Glenview andina mbonoisa motikari ku Glenview avangodisaida ega ndida kuenda kumanama last year chaicha ndaidenda nemotikari ndikutadza ndikuda kufamba nemotikari akaiendesa ikoko ndiani iye Chipas without me, even my approval. I've been trying to be very lenient about it, but makore atasi maybe mota yange ziri ya pamwe mota yange motikari yange ndiya Saul akapiwa na Chipas zvese mabhuku nene vakaita show vakaexchange mabhuku ana Chipas wacho saka ndikuti Chipas wacho inini Chipas akapa motikari Saul ndobva ye Chipas aramba akabata mabhuku kuti motikari ndiya pamwe vanga vane zvavanga vakataurirana kuti motikari uchangopata kushandisa because kutakaenda kudhara kwamaster kana vane zvinhu zvavaida kutaura the time was there kwamaster takaenda everything has been valued takachinja zvinhu zvese izvi kuti motikari dzindichi mastedo motikari dautozikanwa kunzi people are worried saying kuti why ndakatombezada kukavhira Chipas vona ngatiite zvakachinditsvagira imwe motikari kana moita topa motikari dzadzinga motikari dzanziri 4 we managed to sell 3 of them my conditions Ford Explorer Honda Illusion neimwe Toyota Hiace kamukakombi ndokankasara naiyo X5 ndio yasara ine problem yekuti tikushaya kuti how best do we solve this situation and solution kuti attention isvike kuti kona motikari yasauro muchiri komadi kunyaro zvamuri kumukoma zvanoya achitaura nemi I go there ndinopedza gore ndichienda ikoko ndinofona ndinofamba commemoration last year ndakapedza gore rese ndichifambira kuti commemoration itikeyo ndisingazivi kuti behind the scenes vane vosvadhiwa inini munhu anenge aita njikeredzo ndini mukoma wake ndinenge ndine shungu yekuti zvemunin'ina wangu zvifamba like right now again ndikatowana umwe promoter ari willing kuti regeza ndisvikewo ndikwanise kuita commemoration of this ndine mukoma ndini ndinoronga zvinhu izvi ndatenga zvidhina mumwe auya ondibina tandaita sopa zvavafina ndakasvika musi wechina ndichibhajosa ndichiti ndoshanda ndakusvika dhaza asi handina kuziva kuti kuchema kwangu ndokufara kwavo nenzara yangu ndokuguta kwavo asi Mwari vachaita maitiro wavo nguva tichifamba upenyu uchifamba tichifamba pandanga ndichiti ndofa nenzara ndichigaira kuti zvichandibhadhara kana ndasevha vanditi neva asi watevha ndakanga ndisina bhutsu handitazive kwedu kumarutsu asi ndanga ndichidikitira pasina kuchema kwangu ndokufara kwavo nayo nzara yangu ndiko kuguta kwavo asi Mwari wangu vachaita maitiro wavo upenyu uchifamba uchitofamba nguva tichifamba
sauro nasi ndonzi ndine pamutauro enda unotenga matauro handirambe ndinoda gauro nekuti Mwari vandiratidza nzira yekufambira pandicharidzira asika kuchema kwavo ndokufara kwavo kana ndine nzara ndokuguta kwavo asi ngati Mwari wangu chaita ndiro wavo Mwari ndovanotonga ndovanovona ndo pamwe pacho ndikagunun'una ndichatuka Mwari ndikanyanyochema kupedzisira ndasora Mwari ndinongofara kunyepera kufara kunge ndiri kufara ine ndichirwadziwa asi ndochema Mwari taiwo maitiro enyu chiba Conquering music. Soldier love, conquering chiba ba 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 chikondoro mazita vanondipai ndofuti iwo mangomande noshipai pandino chigunduru ndofunga manzwa kanhorondo ya Soldier Love amalwezere ndopa zvakapera ndomafambira zvakazoita manzwa apa kambo kanonzwa chigunduru nekamukanamba kamanzwa kanonzwa kuchema kwangu right munoti kudi vakuneketa mangoma vandiheta pandavayimbira vandifarira 0713985388 tumira message yako kanda message yako unoti chi na chibaba ndonga uri upenyu wake Eliamu mukudza yeshe zvikanzi say no to drugs chikondoro chandoro varikuona ndotsvaga mari sepandoro nekutekomangoma ndendi nehenduro vari murima ndovabatidzira kenduro nekuti vamwe vachati chimone chinosvaino hanzi pane pandibata pekuti aizvibaya Jackson apa achidhakwa zvaibuda here magamba I think ndo zvimwe zvakaita kuti kurwara kurambe kuchienderera mberi madrugs sure anovhiringa brain kusvika pakuchinjanisa mafaira ezvitunha ndianiko ndimusekiwa mundenda ndise mukoma musekiwa uyu Bounty Lisa kutaura chokwadi ane moyo usina vamwe vakadzi ndimusekiwa mundenda uyu ndakuda kumbosvikawo ndakuda kutora pay every day men no say one way let me say kuna mari I will pray kuti mangoma andibhadhari nekuti ndovapomba mumangoma nekuti ndiri pazuka Bob Marley mabubage yamuka koma ndiri kubekende kuti ndakabuka pandasvika pandadzika zvikanzi nasamora munemo mandebvu pane kuti vange vacho zvikanzi zomba avasi ana mhofu garai pasi benji nderevaombe vari kupaiswa nekuti vakuita vemangwara vaifungira kuti vakangwara nasi uno vakukangavara izosu tizotatandarandava yangoti rest in peace ngwendeza nemukoma wega unobvumba panda pefoma ndenge kanzuru ndokurova nemboma ndenge mujoma ndovabomba baba chemangoma hanzi vakatora mota avo ngavadzose baba vemangoma mujumaina uyo ari paGlenview area 8 apo vakatora mota ndana chipazi udze kuti vachatobhadhara taxi under 8 hanzi zvinorwadzwa but chibaba chaive baba zorai murugare ndinaijeo mandigo pachitaun apa vandivatadza vandivaraidza vaikaira ndestaira ndozvokasairira sheba ndinovabomba mumangoma nekuti ndinge pasoka Bob Marley mapfupa ake amuka pandiri ndakaboka komandazivekaine pandiki ndapfika ndakuteka tati ndovabomba mumangoma nekuti ndinge pasoka Bob Marley mapfupa ake amuka ndakaboka ndimondorika pandinenge ndapfika pandasvika vauze nekuti vati chikondoro ende chandoro vari kuona ndotsvaga mari sepandoro nekuti komangoma ndendi nehendo
kenduru vari murima ndovabatidzira kenduru nekuti vamwe vachati chimwana chinoshaina vasingaziye mangoma ndinovalaina. Last week chirongwa chakandidzvanya wedu ndaive ndakotsira asi nhasi ndaita chikwekwe ndaramba ndakanamira ngoni dzashe tsatsa ari paziko pamtsubvu kuri sei nhasi kwaziko kumtsubvuko ndiri kujamba ndine munhu vachindati ndinovapomba mumangoma nekuti ndiri bhazuka Bob Marley mapupa ake yamuka television Fire King Production. Conquering music. Soldier Love, conquering Sheba, Chikondoro, Mazita vanondi pai ndokuti iwo mangoma ndinosvepai pandinoimba kandinobva tipa nenge vachinyepa pandinoshaura ndogona kuruva futi machife wati aripo nekaiya isamudrive kuti vati ndafa apa ndiri alive takurire kuti handizive mabhilipri maketa nditsimsalati imbatya dzinondifita vakundiketa mangoma vandiheta pandavaimbira vandifarira vonditambira machendavalaina vabombamo mangoma masora seke baba zvikanyi pachigwenda apo zvikanzawa. Thank you so much pakuti paisisuka nhoroondo yechibaba provincial hiyo Soldier Love aiwa maita basa matigonera pandikati aiwa ndo zvatinoita isisuka paNational FM tichida kuti munzwe zvakasiyana siyana zvinofadza chose kana mimi muchikwanisawo kurumbidza kutenda kuti aiwa zviri kunzwika mashoko ari kunzwika zviri kunzwika nepenyuro iri kufamba tinotenda chose zvirambe zvakadaro nemioko pakuramba makatsigira nepenyuro muri zvidadise mimi amene kuti tingakutendei sei asi chatongozwa badzi kuti aiwa National FM yagara inokudai chose tinokuremekedzai muri zvidadiso right. Regati mbonza pana pakambo kanonziko kuponda namo kuponda namo kanondinakidza manje maimbirwa azvo azvakaimbwa azvakaita naSoldier Love unopa kutenda wega ndipo unonyatsa kunoti zvimwe ndezvimwe tarenda ranga ririmo chokwadi right. Regati mbonza pana pakanonziko kuponda namo. vauya vatozvipendera mangoma potentatu vapondera induvaimbira atamdana mundatikanivandana amadzidzevangani mbosvika pano tida kumboponda namo svike kumagumo achamuda pano tozotavazavangano natikokanai veseunganai amadzidzevangani mbosvika pano tida kumboponda namo achamuda pano yenamo Dinamo kaita kutamai vakufatata kakuyendesa kuchipatara pataipatara takakatandara sivakaparara ndikadinamo akanditadza kupinda chikoro asi unondonzi ndakura musoro ekungobasinukamuzi anyway Lundi pagazebo kufesi 4 ikoko hanzi tinemi pachirongwa gamba remanzi Soldier Love ndiye oga wandakaona irowa dhanso inogara isingafedhe nanhasi mangoma ake anongonakidza kuteerera tinokutendai mukoma nechirongwa ichi gamba remanzi pane Chalfem. Zvikanzi naMr BJ paGlenwood kwepwetsiko koroki makataura naye here takanzwa kuti vakambogara vese vabatike vakomanaewa sadherere unopera rudo vatsvaga
pese kokana amatse ungana mboshinga pano tinakumbokana namo achamuna pano tuzotabana zamangana wanati kokana amaungana pese vunona kana mboshinga pano tinakumbokana namo achamuna pano shikeka kumakumo Bounty Lisa chinopedza hachocho kiki baba Caroline kunyanyadzuko hanzi tekesaipo vateereri vese mine madj ese twalumba hanzi tiripo pagamba remanzi DJ Ricardo. Maria Kufas Nuga what side Anusia Anamutana Shina Alanike Akumbuke Abatike Arambike Inspire Nichibaba Atoreke Baktaura Dengari slow Kutunora Pitam slow And if you can look at the show Inspire Asamina Baby Perechinonaga Ranga Zamuna Zamubata zvikanzi hakuna chimwe madrugs tete ndo akamukuwadza ndimai ano ari paistone awo upenyu hwakadai unorwadza asi kutaura kwababa munini bho here uko ndimuvhangeri Elijah maiso kwadzo pablawayapo ko baba munini wataura papi patingati sisi vatadza baba munini vanga achitaura reality zvavanoziva pakwete kutendererayo muda kuudzwa zvenhema ndo zvamunoda baba vakavo zvakaomapo ko pakuzoti vaichaya mapoto ivo vaiziva kuti akabvisa roora zviriko here nditondori uyo invainona zivai kuti anga achitaura kuti akabvisa roora kamukoma wacho mukoma wacho tamubhenge tizombomubvunza pachitaura kuti zvimwe kuti ndandisipo ndandiri kuSouth Africa ava ndibaba wacho vanga vari muno manzva apa zvichinyatsokutaurwa pa andione nepani baba vacho vangatadze kutaura vangatadze kubvuma kana vakambokwanisa kumuendesa kuchipatara vachimubhadharira mari sekuti arapwe wozomurambira kuti haana kubvisa pfuma iyo pfuma kana muchinobvisa munonobvisa nani kana baba vasingazvizive talenti kuyeri paruwapo akumavambo kwasera sei gomchi zvikanzi hachi baba chaishuta marwadzo nhoroondo yachibaba drugs ma1 achidemo apana Dartford Willowvale ndarwadziwa mukoma umari pakuzvibaya zvinorwadza vana chipa zingawadzosere mota by gift kwachihoto azhinji kacho chinhu chemufika kana changa iri yake ichadzoka asi kana zvazvizokunyepa inofa yakalota inini baba vanzvenga havo munhu aisafanirwa kuchemerwa kwanoloja pane nyaya kugara kumbare pane nyaya maigapara kwamutare hanzi aiwa munhu angachemerwe kumbare ozoenda futi unoita achigunduru achigara mumbare saka pane nyaya havasuda kuburitsa chete chokwadi vari kunzvenga ameno munoti kudiko imimi ichokwadi here chete tingati pane nyaya here kuti munhu akazoenda kunogara kumbare akachemerwa kwaairoja kambo kamabva mukunzwa apa kanonziko Nakadula right ndoda kupai kamwe kambo kanonziko nyangwe mukadaro zvinodhaka zvakamuvhiringa ishasha mukomana uyo ndonzi Friday Piri ndiri pabudiriro apa amayenge Sauro wakandirwadza asi dai aigara kumba kwawo pamwe dai ari mupenyu
tongoti rest in peace ndikudzanaye Mutero ari kubhangeti paPits Farm. Chawana rudo ibofu kunyangwe parita fuwai tunomopamana. Chibaba wanga ane chipo chemangoma asi pakuzotora zvinodhaka apo pakamukanganisira zvese. Rest in peace my king. Ndonzi Muhammad Milanzi ndiri paruimbo kuchinoi akurisena kuchinoi nazo life yake inorwadza. Taura nyawo kwa comfort of my drugs aite asi chipo aiva nacho. Rest in peace chibaba. Ndiri nyama kunyangwe muka ndiri poison nangwe muka uya muchidilile kunyama amumondishaisa oxygen wainge waine kaurombe chibaba. Ndonzi Ruth Mukucha. Batese ingava napu ungava pati nozwanana pamwe nangala kumanyira kumberi mberi kana kuti ndanga ndasarira kusarira kumashure andingarambe wangu anouya wangu ndomuda kunyangwe mukadaro ndichamwana nondidawo ndakadaro nange mchididine naro tide naro kunyange mukadaro ndichamwana wangu anondida ndakadaro ndakangozarwa ndakadaro ezwainini kunyange mukauya mchindakalemara mwari vachagadzira zvese zvinondiremera murudo sakawanda zvaindirambira asi ndinoziva wande zvichandifambira anondigezesa uye anondionesa uye achandiponesa kandatadza anondikonesa anondidzora iye wandinotaura anondida ndakachikora nyange ndakanaka nyamwe ndavora anondiponyora nyange mukararo ndichamwana anondidawo ndakadaro nange mchididine naro tide naro kunyange mukadaro ndichamwana wangu anondida ndakadaro takangozarwa ndakadaro ingori wani ari ega paniziya ndega asi kana zviti zvega vangu vanouya tingave wani ari ega paniziya ndega asi hazvisi zvega vangu anouya daro ndichamwana anondidawo ndakadaro nange mchididine naro tide naro kunyange mukadaro ndichamwana wangu anondida ndakadaro takangozarwa ndakadaro kunyange mukadaro ndichamwana anondidawo ndakadaro nange mchididine naro tide naro kunyange mukadaro ndichamwana wangu anondida ndakadaro takangozarwa ndakadaro ezwainini DKT. amarotererai wakayanga iri nguva yakanaka chose kutandaraka nemika kubva nenguva dza3 kubva nenguva dza9 kusvika parizvino ndokusiyaka muri maoko yakumapengesi ndokutendai chaizvo nekutsigira kwamuri takachimuti National FM ndonzi National Driver ngatisanganeika musi wechitatu tikafuka uko masikati pano handitika muchafamba naEdwin Mpengesi the hunter kunobata kanguva dza3 o'clock. Ini nangu ndombonotungira wangu musoro musina nyanga pasi ndakusiyaya makatirira kuna baba waFahimu Somanje vanova Dayton Somanje dati ndopakutenda zvikuru kune mhuri yekwaMusaka vabatsiridza nenhoroondo yaiyeka Soja Love tutaiwa mwara kuitire zvakanaka totenda chose katadzidza zvakawanda tanzwa zvakawanda maringe negamba redu kaSoja Love totendawo zvakareka Tete Bounty Lisa totendawo zvakareka Messi Ndlovu akakwanisa kutaura na Bounty Lisa aiwa totaiwa mwari wakuitire zvakanaka tatenda hangu